Maroma, ndokurangarirawo nhasi shuwa Maroma song yenyu ita ichikatakata chiku internet yacho ita ichida kukatakata ini ndiri kuda kurangarira Maroma kuti Maroma nhasi tivaridzire song yavo song dzavo kuchechuku network. Alright guys, muri kundinzwa here hanzi zita resong rinonzi mutambirei mumusha wenyu mutsvene. Guys, muri kundinzwa here? Can you hear me? Muri kundinzwa here? Can you hear me? Kana kuti network iri kunetsa ndise zvokuita ndiswitche to data. Muri kundinzwa? Maroma zvaramba Maroma zvaramba ndanda kuzamaiwo ndikati nhasi titi Roma mangwana toti savadha toti chingwenda takadaro zvaku zvaramba izvi. Nei indoti ndikutambirawo Maroma ndiyo Maroma tifambidzane pamwe chete zvino song yenyu iyi haisinyazobudira ndandati timbotambakadza mbuya Maria mai Maria ye suka right zvaramba. Right guys, maswera sei aya Maroma aya Maroma hamuna kwenyu wenyu. Getting Bomisa Maroma right now. Right. Mirating Bomisa Maroma. Right. Guys, must timana nyika chiti ayo ngatsanganeka tikati nasireka tirangarire Maroma titambe Maroma notamba zviri smart akati fata murungu fata murungu sister mutema tikati zvatiri kutimana nyika hakuna chechireka tiridze handiti kaidzi kwanzi ndedze parufu ndedze Roma idzi
Ziparufe here kuti timbofungidzana kumusha handitika tikati Katoliki papa handitika saka right ninjani Salimonani ninjani ana Mose vana mbuya Dhoka vana tete vana maerda zvese muri sei ngatsangane pachirongwa Dumelang matswera nabudzi zvichinda zvakadaro handitika alright chimbo kana une nyaya yako unozoya kuinbox ukainyora panapa unobva wati disturb wozoya kuinbox handiti ipo vanhu ndinoda kubvisa macomments because macomments anozoda kuti dzimwe nguva zvinosvika pakasitagwa zvimwe zvinhu hazvizoya sokuita ina seka nimona ndogara achingoda kuseka saka pakazotagwa imwe comment imwe kuseka zvinhu zvikuti batwa nesetswa handitika so tinayo nhasi pana pakaipa nhasi pakatoipa saka nhasi pakaipa pane gurupu richauya pano rine nyaya yaro izvo zvinoti the only way energy drink ndokuti zviti uite energy nokuti unopera power munoti yake tina last time yakandipedza power saka togarira mudhuze guys pakaipa pane nyaya zedu maviri kudaro guys handitika tine vekutanga vachauya vane nyaya ino I hope kuti pakupedzisira kwenyaya yacho tichagona handizivi tichagona kunzwisisa asi ndaiona takatoimirira nyaya yacho asi ndatasa kuWhatsApp kunyora nyaya dziri pano pashow guys kana ndapedza muzondibata kuWhatsApp zvepano munondidisturba munondidisturba ukataura nyaya dzekuti taunza nyaya dzimwe kuinbox kwenyu ndiri pano ndakukanganisika brain saka chimbonze tozodzokera tine nyaya mbiri nhasi nyaya iri kutanga iri kurwadza amai inyaya iri asi inyaya yemufamily it's a family affair zvakare muri kuona tiko zvino zvitikumhanya nenyaya dzemafamily inyaya it's a family issue yekuti but iri family issue nyaya iri sensitive zvokuti zvakanyanyisa handitika asi tasvika panyaya yedu yezuva ranhasi hanzi yo network right kana network iri bad no problem nakai ndaisa data mirai kana network iri bad ka mati network iri bad saka ndaisa data network ndaisa data mirai tione ndaisa data mati network iri bad ndaswitcha to data mirai tione kuti inoita sei ndambopoda ini ndaisa data mirai tione ndaswitcha to data kana network nachiziya because network for the past 3 days iri kunetsa saka ndaswitcha ndaisa data regai tione kuti padata painopinda iri mirai tione kana yakuita mundishowewo mundipo sign yekuti network yakuita kana yakuita please mundipo sign yekuti network yakuita because ndaswitcha ndaisa kudata ndaisa data yaita good ndaisa kudata ndasina ndichiziva kuti network ine madays ichinetsa saka ndakaisa data kuti kana yauya chete yatanga kunetsa chete ndobva ndoisa kudata refoni saka guys nyaya yatinayo nhasi panapa ndeyekudai so inyaya inosanganisa mhuri inyaya ichisanganisa mhuri kudaro inyaya iri sensitive zvakare inyaya yekuti handizivi kuti pakupedzisira I hope the other party yacho iyoyo okay tichazotaura nezvenyaya yacho iyoyo asi mimaona ndichiridza song yangu iyi kwai ndeyerufu kune vanhu vati kwai song ndeyerufu saka ini ndichimirira magesti edu ava vari kupedzisa basa indati ndimbobvunza kuti imimi vaSouth Africa imi vanhu vekuZimbabwe isusu vanhu vekuZimbabwe tiri kunyika dzakasiyana-siyana tinozviziva here kuti kufa kuriko tiri kunyika dzatiri tiri kufa every day nezuro
musikana achinditi nezuro manheru apinda akauya kuno kuRustenburg. Amai vake vakashaika, hanzi vakanga vachirwara vari vega mumba vanogara, saka vanga vasina polisi. Saka iye anga achigara Cape Town Eastern Cape. Ndobva auya kunoku kuzoona kuti amai vari papi. Ndobva awana kuti amai vakatenda kuchipatara, vane 2 weeks vari kuchipatara. Handiti auya kudara achifunga kuti anga katarisira vanhu vemucommunity vachagara vakabvisawo something. Waniki hapana, hanzi first court yatakapiwa takanzi 20,000, second court kunove kuri chipa vakatora bhodhi. Hanzi inonzi chi hachazistara, hanzi inonzi kudiko, hanzi inonzi chi hameno yataura. So yakazotora mai vacho bhodhi kana navo kuJoburg. Handitika ichiva pakoti yego yakabvisa 2,000 discount chete ye 2,000. Munoziva here kuti guys, chinhu chinotsanganisa chero tikadi chero tikaita sei irufu. Chinhu chinotsanganisa irufu chero zvikaita sei chero zvikadi, guys, no one can ever escape this. The problem is isu tiri pano handitika kana tichirarama tichifara kudai tichidya tichiguta right. Pane message yanga yapinda. Saka kana tichidya tichiguta guys aiwa pane message yanga pane message yanga yapinda yanga yastikisa phone. Handitika pane message yanga ichibva kune Facebook yanga yapinda. Handiti so guys, ndoda kuti mbotaurirana tinosvika rini tichita basa rekuti munhu akanzi ashayika tomhanya kubaya live button tichikumbira kuti tokumbira rubatsiro each and every time. I know it's a very sensitive issue yekuti taure, but sometimes the truth has to be told. Andisi kuona kuti tikuramba kubatsira, anditika atisi kuramba kubatsira, anditi kana pachinziwo maybe pashota or something, but isusu vacho pachezvedu as individuals zvinhu zvichakanaka kudai tichiri kufamba kudai. What effort are we putting, what are we doing kuti titaridzewo kuti aiwa tiri kuda kuti tibatsirewo tite something neupenyu hwedu. Because guys, look at it, nezuro ndakafundwa nemusikana weye kuseni kwanhasi ndafonegwazve nevamwe vachitokumbira rubatsiro havatombondizivira ndivazi and handisi kuzoti ari kuspreada word rekuti ini ndinopa vanhu mari dzecherima dzechechi dzemariro ndiani. Handisi kuziva kuti ari kuspreada rumwe yekuti ava mai vanomba chibatsira vanhu vachikuda ndikanzi ndopa vanhu mari. Ini handisi ndopa vanhu mari, anopa vanhu mari nditowa vamwe, asi ndisingazoti profit towa vamwe vanopa vanhu mari zvenhinge here zvekuti wafirwa here handizivi. Ndozova chingokhoresa vanhu mari dzavo kana vachiita mashows avo. So vanhu vanongofona chika tapowo namba dzenyu kuti tapowo namba dzenyu kuti mutibatsirewo, tapowo namba dzenyu tsvaka rubatsiro. Guys, kufa kuriko ngatidzane chokwadi. The truth is a bitter pill to swallow, but it has to be said sometimes. Anditika tinawo here mapolisi aya takajoina here, kune mafuneral policies ariko akati wandei aripo anditika akatochipa guys ekuti pamwedzi anti mari yatinospenda tichioneregwa tichitenga doro, sometimes tichiposta takabata madoro paya anditika mari iyoyo kaedoro 6 pack redoro. I was checking it nasi anditika ndichiorder 6 pack rirega redoro anditi risiri remakoti remadhambi nekana ti makeni, rimwe rinenge richita 90 rand, rimwe rinenge richita 120 anditika ndo rinenge richidhurei anditi rinenge richidhura. Mamwe acho akati chipeiwo anenge ari kuma70 zvichidaro anditika moziva kuti vanhu funeral services ava funeral services ava anenge ari kuma70 60 rand ndikokoko zvichidaro. Chinhu chinonzi kufa ndo chisina member, chinhu chinonzi kufa ndo chisina kuti ini ndinonegotiata, ini ndicharizina handiti. Ende chinonetsa ndechekuti iwo wachoka unenge uchidya mari yako uri mupenyu handitika uri mupenyu unozosira pamwe nehama usi kutombodzirangarira handiti. Musi wokunonzi wati dhiki wafa nhasi handiti hama dzako dzedza waivhairira dzedza uchitumira mabraistand akazara nyama mapikicha uchivatumira pikicha wakabata mabrandi kana mawiski anodhura, ndio vanenge vakuita headache newe kuti saka toita sei kuti munhu avigwe. Handimoona wopedzisira kungonovigwa chero paunenge wavigwa. Vazhinji venyu muri kumaforeign lands toziva situation yekuzimbabwe kwedu kuti yakamira sei. Saka tinenge tiri kunyika dzakasiyana siyana handimoona kuti uzotorwa futi panguva ino. Ngatingopa example yenguva ino yecorona, haukwanisi chero muine hama dzenyu dzine motikari, hazvikwanisiki kuti utorwe uende kuzimbabwe. You cannot be repatriated to Zimbabwe nanje. Izvozvo raitina kuti ndititora sikorokoro yangu tihakichewo raiti troli nebhodhi tinde nayo kubhodhi hakusi kudiwa zvise izvozvo izvo. Kunodiwa vanhu vanenge vari professional nebhodhi chete ichinda kumusha. Iwo haukwanisi kutoenda kufuneral, chero murume wari murume wako chayafa kunongoenda bhodhi chete vari kumusha vogamuchira. Saka what are we doing isusu as vanhu pachezvedu kutaridza kuti
tiri kuitei, tiri kudawo kubatsirika guys. Ini nhasi ndati panapa ndakumbira 30 minutes before muridzi weshow auya pano kuti izvi zvinenge zviri kwandiri ka ndikazoignora ndokuti zvite nani. Ngaitisare nedata ndibvise wifi anditi ndo ndadzima wifi chewifi chacho changa chiri on nanawe switcha data chete on but zvese zvazviri on ndofuna zvachidhonzerana andimaona. Saka please ngatitei mapolicies. So ini nhasi pano kune vasingazivi mazimabwenzi akawanda I know kuti especially kana uri muSouth Africa muno anditika uri kuBotswana uri kuNamibia anditi zvinogona kunetsa uri kuZambia zvinogona kukunetsa kuti ufunge kuti saka ndinojoina sei vakazhinji vedu tinenge tigere kunyika idzika tisina mapepa because mapepa awanikwi zvekumhanya tinenge takangogara kuti tigere antika ende hatina mapurisa ekunzvimbo nyika dzandataura idzi chero kakubata vanogona kusakudhipota unogona ngotaura kuti handina ini mapepa muri kutsvaga chewayo kuti kwai he pemiti watoti handina I don't have oi 50 rand vokusiya handimaona but saka vazhinji yenyu munogona kufunga kuti saka tojoina sei mafuneral policies because hauna mapepa. Vamwe vedu cheche unenge usina passport andika takapinda nemumvura takaita maguma takaita border jumping kuti tipinde muno tozvifambisa sei. Guess what ndikuudzei vanhu vemafuneral policies vakazviona izvozvizvi kuti aiwa most majority yevanhu vari kuma-foreign lands vari kunana Zambia, Botswana, South Africa mapepa haabudi zvekumhanya hawanikwi zvekumhanya. Saka tovabatsirawo sei nokuti vakafa idambudziko redu handitika vakauya vakati no problem as long as wakabata kana chitupa chekuZimbabwe kana kuti uchiziva nhamba dzechitupa chako dzekuZimbabwe kana kuti uine birth certificate rekuZimbabwe iroro uri kunyika yauri ikoko handitika you can join uri kwauri ikoko handitika chero wakabata driver's license uri kwauri ikoko you can join wabhadhira mari yako uri kwauri ikoko kudatabase rekuZimbabwe unenge uriko kudatabase rekwaunenge uri unenge uriko ukanzi nhasi chachaya handitika vanongokunovhura mukombiyuta mavo voona kuti urimo and then zvodindirana nemari yaunga wabhadhara wopiwa kofini rako vokutransporta vonokusiya chi madetails vanenge vanawo pawanga uri handitika. So nhasi guys ini ndakuvigira ndida kuti panapa by fire by force panapa guys muri kuzojoina nhasi by fire by force especially vari muSouth Africa imimi ndimuri kunyanya kundinetsa nhasi muchajoina nzwiraiwo madiasporans aya tsitsi itiraiwo tsitsi vanhu vekudiaspora itirai vanhu vekudiaspora tsitsi handitika havangakwanisi kutakura mitoro yenyu every time kuti pakafiwa wobvisa mari vachikubatsirai vachikupai vanzwirei tsitsi handiti tikai vakarega kubatsira moti vanotsvinya vanovhaira movatuka futi muchiti hanzi imari dzematoireti handitika mari dzematoireti idzodzo munozodzida futi kana dambudziko richinge rauya. Saka munhu nemunhu ngaazvimiririre nekofini rake munhu nemunhu ngaazvimiririre netransport yake munhu nemunhu ngaazvimiririre handitika nerufu rwake kana zvichinge zvauya ngaiswe chinzi ichema muri kunzwa ngatikontribute chiti vedu veSis Melly vashayika saka mari yechema topawo ani chema haimanikidzwe munhu chema chero mukasaibvisa ndinongovigwa ndakambira nekofini rangu ndakazvimirira nekofini rangu ndakazvimirira netransport yangu ndakazvimirira neguva rangu handimaona. Chema imari yekuti yawa tiri kuchemawo nemi family yekwedu because tatichitamba navo taivasiva handichimaona. Saka by fire by force nhasi pano ina nhina chandiri kuda chakawanda kubva kwamuri. Tine funeral policy yandinayo angelic funeral services ndakapfeka t-shirt muri kuiona t-shirt makaiona yeangelic funeral services muri kuiona irimo muno muSouth Africa muno handika muJoburg paHillbrow padhuze pekuti haunetsei kuti hanzi transport handina yekuenda kuma-offices futi hazvina basa you can join handika panikikiri pafoni ipo panapa we just need your number vokufonera handitika all these numbers I'll submit to them kuti vanhu varida kufonerwa follow up vokufonerai one by one handitika muchijoina 7 as long as une something to show kuti iwewe unonzi ani chero passport yacho iyo unayo yaka-expire haina permit don't worry do not worry about that handitika don't worry about that unojoina vanokujoinisa handiti passport hanzi ibvisei Sis Melly aiwa handibvisi t-shirt ndiri kungoti munyatso kuona
kuti munyatso kuona yakanzi angelic funeral ishi iri muJoburg ishi and asi haisi muJoburg chete. Good news dziripo ndedzekuti haisi muJoburg chete, iri kuma African countries ese. Is in all African countries. Anditika in all African countries. Ungaba uri kuBotswana vane ma services ikoko, ungaba uri kuNamibia vane ma services ikoko, ungaba uri kuZambia vane ma services ikoko, kana uri kuTanzania antika vane ma services ikoko, as long as wanga uchibhadhara zvako zvakanaka. Chero ukabhadhara nhasi izvozvi 6 months zikapera, chero wanga uri kuTanzania avana choice, vane ma offices arikoko, vane ma quantum, vane mabhazi, vane chi, vanokutora antika vanokusiya kumba kwenyu kuZimbabwe. Hanimona vanokusiya kuZimbabwe. Zvatoda titaura nepano. So in Mozambique zvese, any African country yaunoziva iwewe varipo, vane company, vane office iriko, haisi company diki, company hombe. Of course anditika I company hombe haisi company diki. Anditi vari kudiaspora wo aiwa ndizoziviwo hangu, asiwo kudiaspora ikoko kana vakazotika zozivawo chaichaiye inonzi iripo iregistered resure and everything, kuti zvokudyirana mari inoita kuti kana munhu achinge afa achida kukwidzwa ndege ari muluggage achienda kumusha kunovigwa, no problem, vanongomukanda imomo. Asati ndanzwa hangu kana variko vane mafuneral policies ku-UK, America, London, Sweden, amene zvichinda zvakadaro, please vanogona ngotizivisawo because takasangana nzvimbo dzakasiyana-siyana pano. Anditimaona. So policy kuti chave effective regai ndine wandinaye panapa nditika marketing manager wacho wandinaye panapa wandoda kufundira pano. Ini changu ndichatora mazita enyu chete ndokuisirai, andisi kutaura zveimwe funeral. I hope okay, mira indipindure mother. Kutifambidzane zvakanaka handitika I think 6 months torment ma 70 rand ufunge mari 70 rand yekuti aiti ikuno ku South Africa kuno kwaitengi chinhu vanhu vane 70 rand auna chaunoita nayo ndopa pamwedzi rega ndimufonera zvitaurire oga asi muchipedza ini chandiri kungoda vanhu ngavango joina tirege kuswera tichingonetsana every day ninyaya dzekuti kwafiwa kwazofiwa ndafigwa tibatsirei kubatsira hatirambi asi batsigwawo nechauri kuita iwewe wacho. Hello ndidzimirewo imwe device iri kumaseri kanzvadzi. Okay, right, maswera sei? Taswera yai tinokugamuchirai panapa Angelic Funeral Services nchiti tiri pachirongwa panapa nhasi hatisi kutomboita zvekutamba by fire by force. Tiri kuda kuti vanhu vese vari kunyika dzakasiyana-siyana vakwanise kuti vatipewo manhamba avo nhasi vajoine by fire by force because tanetsekana hangu ini sendanetsekana nenyaya dzekuti vanhu vanouya vachiti tokumbirawo rubatsiro vasina kana pekutangira asi patairarama taidya nyama tichigocha tichimwa madoro tichionererwa kumabhawa. Saka can you please tell us kuti macharges enyu akamira sei imimi pamwedzi poga mune mapolicies enyu anotangira papi zvichidii? Tiudzeiwo tinyatsonzwa vanhu vanyatsonzwisisa. arikutaura anonzi Blessing Sodziwa ushanda neAngelic Funeral Services. Okay, so isusu tine mapolicy akatiwo and these policies they are categorized into 4 groups. We have what you call a single plan, tinoti family plan, tinoti family cover, and then tinoti a special group scheme for people who are disabled. So those schemes are now Angelic Funeral Services. There are 4 schemes. So ndichatanga kutsanangura nema single plan first. Ndisati ndataura nedzimwe. So single plan zvainoita, it covers main member and spouse only. Inongotora vanhu vari 2. That's why takaiti inonzi single plan. So the first one under single plan, it goes for 80 rand. And the waiting period is 6 months. 30 rand? Mirai? 80 rand, okay. Alright, 80 rand. Yeah, it goes for 80 rand and the waiting period is 6 months. So like I said, this policy it covers policy holder ne spouse yashona. And also
one of the great advantages of joining us in the Kuti Zona is also to offer 50% cashback after 4 years of being claim free. So munakagara 4 years asina kuclaim chingobhadhara mari dzakachibhadhara policy yake tinokupa 50% cashback of all the premiums that you paid. And also number one yachona it comes with the cash payout option of 10,000 rand per claim. Kana zvikaita kuti unogona kuona kuti munhu akajoina police kune mamwe company and then you come and join with us. Most of these companies, they don't offer cash payout. All they do is kungokuita service yachona chete. But with us, you have the option of choosing whether uruda iri mari kana kuti uda kuti tikuitire iri basi. So on this plan, single plan emerald policy, the first one 80 rand, the cash payout we give you is 10,000 rand per claim. Takateerera fambirai mberi. Okay, parikunzwisika hapo ka? Parikunzwisika. Okay, and then we go on to the second one. Your single plan sapphire policy. This one is 130 rand, 130 rand. And the waiting period also is 6 months. And this policy it covers main member and spouse. Still the same. Yes, mama plans are under single plan. They just cover main member and spouse. The benefits that come with this is a 50% cashback after 4 years of being claim free, and also give a cash payout of 13,000 rand should you wish to pay irimari instead of my services. So that's the second one. Then go on to the third one. Third one we call it single plan Ruby policy. You know it's a 180 rand, 180. And this one it also comes with a 6 months waiting period. SMA police are only 6 months waiting period. It covers policy holder and spouse. Then we give you 50% cashback after 4 years of being claim free. And the cash payout that comes with this policy is worth 15,000 rand for every claim that you make. So going on to the last one, the single plan diamond policy. This one is 230 rand. The waiting period is 6 months. It covers policy holder and spouse. Give you 50% cashback after 4 years of being claim free. And then there's an option for a cash payout of 20,000 rand per claim. So my packages are under single plan. Single plan it just covers you and your spouse. It takes 2 people only. Those single plan yashone. And these are the policies. Mamira gaita ma prices yashona and the benefits that come with those. So on every claim that you make, the benefits that are added to Ayandanchi Taura, you get a grocery benefit, airtime voucher worth 200 rand, electricity voucher worth 200 rand, and this one that I already mentioned, you get 50% cashback after 4 years of being claim free. And then a cash payout option, and then first of all, we do removal, Tokupa Mog facility, we do body preparation, body dressing, documentation, and everything else that needs to be done. No more benefits and no animal packages. Okay, so I am my single plan package. And then going on to my family plan packages. Okay, so family plan packages, the first one is for 100 rand. 100 rand, cover main member, spouse, and any 3 dependents. Ababa my dependents, it can be anyone, it can be a child, it can be Sekuru, Gogo, Amai, it can be anyone that you want to cover. But there are certain terms and conditions that have to be met. Pavana is to notora from the age of 0 up until the age of 24. No cut off age, age of 24. From 25 going upwards, Tineta will treat as extended family members. So if you are now an extended family member, you will be subject to paying 50 rand per policy. So for example, this one here 100 rand. Can I go to an extended family member one? Instead of paying 100 rand, you are now paying 100 rand plus a 50 rand extended family member, which totals to 150 rand. So policy are winning 150 rand. So family plan emerald policy is going for 100 rand, and this one it covers up to 5 people. That is main member, spouse, and 3 dependents. Pama dependent unanenga chichuza utaruda kuisaba, abda kuisa vana vake chete, pama utaruda kuisa zingehama.
So this one, it comes with the cash payout of 18,000 rand. 18,000 rand. Lawyer, you know, we are now a policy. So that's the first one. That's not a family plan. It's going for 100 rand, and the cash payout is 18,000 rand. Then touching the policy number 2, under family plan. This one is going for 150 rand. That will give you your monthly premium. So 150 rand covers up to 6 people per policy. The same conditions still apply. Can also with some extended family members when you walk about 50 rand from Soro pay premium which is 150 rand. And the cash payout that comes with this policy is 15,000 rand. 15,000 rand. Should you wish to you or not to put your basa, would have to tutorial marry, no more pay which is 15,000 rand I will give you. And then we go on to policy number 3, that's not your family plan group policy. This one, the premium is 200 rand per month. And then it covers up to a maximum number of 7 people. And waiting period, the is still the same. Waiting period is 6 months. When we are saying 6 months, whether it's an extended family member or it's the main member or Diani, waiting period it will be just 6 months. And the cash payout that comes with this policy is 20,000 rand. Should you wish to or and then we can give you that cash. So we'll be giving a payout of 20,000 rand for every claim that you make. That is policy number 3. And then we go on to the last one. Your family plan diamond package. This one is going for 250 rand per month. Waiting period is 6 months, and then this one it covers up to a maximum number of 8 people under this policy. And then the payout at no Cooper in Nigeria 25,000 rand. Should you claim or would I marry to no marry the money that will give you it will be 25,000 rand. So my policies actually a single plan and family plan. Then I go on to my group schemes that family cover plan. This one is going for 490 rand per month. The waiting period is 6 months, and this plan it covers up to 10 people. Both immediate and extended family members they are covered at no extra cost. Don't see we policy. I cannot start with some extended family members. There are extra costs that are charged 50 rand per member. But on this one, your family cover, there are no extra costs for extended family members or immediate family members. 490 rand, it covers Munduwesi and Nengaka policy. So this one, it takes up to a number of 10 people. That would be the maximum number, 10 people. All right. So the cash payout that comes with this policy is 15,000 rand. Where the claim that you make, we give you 15,000 rand. Should you wish to you or would have to pay money. But can I start a teacher service, no go with service. But can I start a marry, no go for 15,000 rand, you should marry you. Those are shown up at no table. Then what is right here, you notice on a group scheme, you might disabled. This is a special package that we designed. So this group scheme, it covers up to a maximum number of 10 people. But the difference now is that it's going for 300 rand. Yes, and an 90 rand. This one it goes for 300 rand, and the cash payout is still the same. Cash payout that you get is 15,000 per claim. It covers up to a maximum number of 10 people, and also the waiting period is 6 months. But the price is shown a much network. But anyway, guys, information, the Chisa's website in a link. I'll post the website in a link, yes, pano. And kuti mugozonzwisisa information yese, because I know right now varikutaura vaende kuti mubate zveseka 1 zvinonetsa zvachaita zvekuti tichaposta ndichaisa pinned post yavachandipa all the manhingikiro avo maservices acho ese ndomapina pano apa papage kuti munyatsoverenga munzwisise. Ini chandawira pano nhasi chekuti ndoda manhamba enyu vachakufonera 1 by 1 namba pamunofona muchitipa namba izvozvi iyo namba yandapinapo iyo ndo phone namba yandiri kuda kuti vese vari kufila kuti iripo. Ndinoona pane 80 rand guys, hakuna munhu anotanzi ndashaya 80 rand kubva musi 1 chero kakumbira munhu ari kudiaspora unowirirana naye kuti shamwari mwedzi uno ndashaya mari yangu yekubhadhara kufuneral policy handiti funeral policy yangu ndokumbirawo 80 rand ndibhadhara. Handifungi kuti munhu anokunyima
munhu akunyime because une valuable reason yekukumbira pano kuti ukumbire mari airtime ukakumbira 80 rand iyoyo iri yekubhadhara kugadzirira rufu rwako munhu anokupa iwodi woenda wonokavha handiti maona rather than kuti tikumbira nemakeki nyaya dzokuti ndiri kubirthday ndokumbirawo keki ngatikumbira nei sha unozati chii mwedzi unoyo handina mari yekubhadhara polisi yangu ndipowo chi mari alright uyaisa namba yake apa Loveness waisa namba yako let me quickly take it ndione ndati hangu muzofona nditore namba dzacho but let me just take it panapa 722 uri comfortable kuforward namba yako let me take it so that vanokufonera back then uyatsopuwa information yako zvizere handitika then paita mainaijo right usatye kuti uri kuBotswana uri kupi any African country vanokuendesa ikoko vanotora bhodhi yako vokuendesa kumba kwenyu straight to your doorstep straight kumba havasiye pabhodha aiwa vanoenda newe kumba handitika kusvika kwaunoda kuenda iwewe mainaijo right ndandisingade kuti munyore manamba enyu apa guys ndandiri kuti nini mufone manje manamba enyu ari kumhanya manamba enyu alright let's do this nyorai manamba enyu apa anzvadzi muri mucomment section ndakudonedzai ndiri kumbirawo favor can you please go pa live ino iyi muende kunotora manamba ese aripo write them down mozofonera vanhu ava back because awandisa ndichakwanise kukopa up kunyora. Thank you very much. So andizi kuti pane mubvunzo here anzi Melly let people contact you. Oh okay kuti no vanongonyova anzvadzi vakanditorera manhikikiri numbers ese aya handitika inichazita follow up kune vanhu ava kuti ndizvo here handiti then vojoina ndiripo handitika plan ye 100 rand zvayo at least 100 rand let's give madiasporans vedu a chance to breathe handika ngatimbovapa iwo chance to breathe zvanyanya kuti remember tapasi padiaries pega pavanobatsiraka vanobatsira kwakawanda munozati malives akafanana neano aya people handiti anzvadzi pindai yenyu mudone kairi kudonedzei torai manhamba uko malive akafanana neana ayaka ndoatingadei tine vanhu vakawanda guys ndopatingadei tine vanhu vakawandisa vachiuya kuzonzwa information but to my surprise you find people handitika you find people vachidona vachitiza vozouya kana pane nyaya dzinonakidza and you look at the people vari kudona vachona handitika vanhu vakatogara muno South Africa vanhu vari kuBotswana vanhu vekuti zvinhu zvogona ngooma anytime handitika you're angry face this is a very sensitive issue hauna nyaya it seems that hauna life you are a ghost account that's why you are putting angry faces because inyaya is sensitive handitika vanhu vanenge wakona ndane dzakakwana anobvisa angry face pari kutaurwa nyaya yekuti simudzirane nekupushana nekuinspirana kuti guys kufa kuriko pane kuti every day paigare pachita mitauro yekunzi handina mari handina kana sendi guys ndibatsireiwo uchibatsirwa every day uchingoita charity case every day why can you not try iwo uchitawo something handika this is a very sensitive issue yekuti munhu wese ngati tichobatana kuti guys ndizvo chaizvo handimaona handi hatindirei mberi ngatinzi oraiti panzi pashota grocery handitika toisawo grocery ungayozvisa angry face nokuti you are bitter you are miserable noupenyu hwako you are a ghost account you don't even have a life iwo hauna kana policy yacho but you are coming here to put an angry face instead of coming ekuti uuye pano utambe nevamwe zvakanaka mangwana chikachaya kwako handitika toziva kuti aurati munhu yanga kazva zvakamira zvakadai guys ndataura kuti chero ndisina 900 ndikauya ndikati rutendo marufusha andaubhadhara polisi yangu shamwari budget yakukwana ndipo 100 rand anonditumira anondipa kana nayo handiti anondipa kana ndinai maitinei zvinhu zvangu hazvina kundimirira mushe ndikandiro mari yangu yenhikikiri ndida kubhadhara polisi yangu zvitori right pane kuti everyday munhu anenge akuuya muri maghost muri kuisa maangry face kana mafirwa makuya nemaaccounts enyu chaiwo makutibatsireiwa hatina pekutangira pataizvitaura izvi maive muri busy kuisa maangry face manga muri busy kuisa maangry face. Don't do that guys, sometimes we have to be human. Chisavage achibhadhari kudangodzanzi ndiri savage yeni ndindakapenga ndindakale akubhadhari kufa kuriko guys, kufa kuriko. Death is real and that's one thing that we will never escape.
tese nometa une mari yakaita sei nometa wakaita sei une klasi yakaita sei kana kuti une ameno kwa unogara kuti unogara muimba yakaita sei kana yemaglass yoga asi kufa tinodoka tinosangana ikoko do destination yedu tese ndiyo pano antika yakati inotsanganisa ipapo panguva yekufa because hakuna noziva nguva nemisi ende kazhinji kacho muzvitarisise pano yaro choko rerufu gaizika unenge usina kana senti pano yazvinhu izvi top encourage na toilet let's do something chiri right chekuti munhu zvimirire nepolisi yako une right yekunocheka kuti wabhadhira kusvika papi ndave nemari ndabhadhira sei ndadi handitika wakuziva chikanzi chipani zvaitika nhasi unongomhanya kuti ewa ndakabhadhira kamari yangu inini 6 months dzatokwana bhodhi iri pakati endai munotora handimaona vakutokuitira chii zvese guys zvimwe zvinhu ngatingoregai kungojaira kungoita usavage nepasingadi usavage handitika kana uchiona kuti hauna munhu anokukoka kuti utitevere pano utifollowe pano we are here to build one another we are here to encourage one another and zvakafanana neiko zvino lockdown yakapera pachiokadi guys lockdown not kuti yakapera completely but yakaitwa easy lockdown and macases ekuramba muchingokumbira guys nyangwe neni wacho wamunenge muchindondiomeserawo pamunenge muchiende mahaidhi enyu aya kuti ndipostireiwa ndakana pekutangira ndakafektwa nelockdown lockdown affected everybody yakaafekta munhu wese lockdown but iko zvino malockdown acho ave eased people can now go back kumabasa ava vaita vanhu vakwanisa kutenderera vachitengesa vanhu vakwanisa kutsvaga mapeace job vanhu vakaza ini ndachitoti ndichibva kubasa kwangu makuseni manje apa kumapasi 2 ndachitoona vanhu vakazara muroad handitika vemapeace job ndatoona mumwe murungu akamira achitora nhikikiri vanhu vanga achikwidza vanhu vachimhanya kujambira mota yake obviously vanhu vebasa vanga achitora handi so kuramba tichangochema nekungoti lockdown I don't think kuti zvinhu zvinenge zviri right munhu shanda womerwawo uzokumbirawo hako handimaona hatiti kuwana kunowanikwa everyday tinoshaya dzimwe nguva unotoshaya kusvika pakuti ndaomerwa zvishuwa handina uchiinda kubasa kwacho zvisina kubalansa futi asi uchiinda kubasa wouya uti andibatsirewo ide zvanga zvinondimirira musha zvinondibalansira people they will help you not kuti every day you become a charity case guys I know it's hurt vamwe muchafamba nemashoko andiri kutauraya but this is the truth guys ichokwadi ichi and we need to say it out because inbox yangu nanhasi I'm still saying so many dzimwe zacho handisi kutoposta mufunge handisi kutodziposta dzimwe zacho ndingoti iye haisiwo muedzo here iyi hakusi kuti ndirame ndichingoposta zvakadai so pazuva ndiwanikwa ndichiposta 15 mandibatsireiwo kana yasi diaries yacho yave charity nikikiri group here 9 ndibatsireiwo nje vanhu vakutengesa vanhu vakuita something noupenyu vanhu vakumhanya ndisamchaneko zvichiro pamalive we are no longer the same number yatanga tiinayo tiri mulockdown chaimo mulockdown taitikabaya live kudai tasvika kuma 2000 something handiti but iko zvino vanhu vakawanda right now as we speak vanhu vakawanda vari kubasa vanhu vari kumabasa right now as we speak vari kumabasa ngatiregei nyaya yekupema hatisi kuti kwakaipa asi pemawo iyi yave last option not kuti ugara uchingove munhu anongopema kuti ini ndadai handiti toda kutozotsvaga umwe anouya achidzidzisa amwe mabusiness ideas ndatoona chero mapofu chaiwo mutaundi mazara mapofu chaiwo ari kukumbira nemagaba vavemo pamarobots hapana ari kuvadzinga vari kutokumbira vari pamarobots ipapapa saka iwo unenge uri able bodied kutizochema kuti hanzi ndibatsirwewo everyday ore uchabatsirwa nhasi wozodii kana wabatsirwa nhasi zvapera zvakabatsirwa nazvo mangwana wodii mangwana woita sei mangwana wozoita sei wabatsirwa nhasi nhasi wauya wabatsirwa wana munhu atiora ichirega ndikubatsire akupa next month wodii don't take advantage guys don't take advantage ticha nezvirema chaizvo zvandaona zviri pamarobots zvakamira ndikatoti ava vatodzoka marobots ava hapana angachivadzinga remember dzadziri kuma past 2 handimaona tikatokandawo ma2 rand past 2 maskati handitika that means kubva kuseni vanga vari pamarobots ipapo hakuna munhu avadzinga zviri nani kuya chitevediweika ini nhansi kuziva ndinotanga business rekuita sei ndakadona ndoda kutanga business hakusisina lockdown mediway hakusina because lockdown ikaramba iripo economy dzinowa saka vavhurira vanhu kuti vaiti zvavanoita yangove kuti you have to be careful mukufamba muchete you have to be very much careful chete ndezvavari kungotaura ingawani kuti be careful
yanditika neupenyu wako mukufamba but kuti rambe takachiti lockdown hazviiti because nyika inodona ndizvo vanoita this important topic iyo yakadai so you don't find them now takutanga emakuwa mira uone manumbers achikwira kuenda mudenga mira uone manumbers achikwira mudenga but now you ask yourself kuti but why sure no more spoon feeding guys inini no more saying kuti toenda kwa Sis Melly ku inbox tonoti depositire ku diaries and it because you know kuti ma diaries achona most of them ndo ma diaspora ndo vanenge vachito kubatsirai and it no more kuti muchauya kwandi nditi ezvinozvi munhu mira nepost yako zvimiririre nepost yako usauya kuti ndikandire ku Sis Melly shanda do something rima maveji tikuda maveji rima maveji titengese anditika tirarame enda unotengesa masweets uko ari kutengwa why is it ukaenda pamarobots you don't find mazimbabweans ari pamarobots ukaenda pamarobots auwani mazimbabweans ari pamarobots unowana paine vekumozambique ndo vanenge vachitengesa mafruits pamarobots ndo vanenge vachitengesa zvese zvinotengeseka pamarobots vakabata zvinhingikiri mabanana machii vari anzi machi zvemafoni zvimafoni cover zviya tikutaura nyaya yefuneral services ka saka maviews mashoma kana takutanga makuwa maviews achakwira tichiri panyaya yekuti joinai funeral police vanhu havasi kuda hakuna chisingatengwi guys munofunga kuti mwana anonyadzisa imimi mwari haasi kunyadzisa mwari hanyadzisi endai munotengesa guys enatsvaga chinhu chako chekutengesa handiti mukaona vanhu vanopinda everyday vachitengesa maorange vachitengesa mabanana vachitengesa mafruits ose vanhu vekumozambiki cold drink vanhu vekumozambiki muzimba ufoka muona akabata kula box achitengesa cold drink kuno kukazhinji kacho kashoma anobvudza kuti ndonyara kunonzi ndonyara ndione kuenda akabata kula box ndichidi uri kunyara asi kupe maunyari kunyara kutengesa kuti unodya mumba kwako mari yako inozvinakira munoziva mari yaunoshanda inonaka inozvinakira mari yao asi kupema ndokusinganyadzisi aiwa guys and tinoita something vamwe vacheko vari kupakisa mota kuenda kunopakisa mota kuenda kunomisa mota kuti reverse uyai come uyai madhakuna uyai wopedza womusira 3 rand antika kuti mota dzisadhumane munhingi umu mutaundi umu vari kumakisa everyday munhu angobudi anenge achimupa 3 rand apakiswa mota yake 3 rand abuda anopakisa parking bay yese ndakaibata ari wana chora kuti parking bay ndeyangu kubva kukona tukona chiimagine kuti kubva kukona mumwe chipinda mota chibuda imwe chipinda achingopuwa ma 2 rand nema 3 rand nema 2 rand umwe achimupuwa ma 5 rand umwe atosiya 10 rand cheche kana 20 rand handimaona at the end of the day hashaye 300 rand munhu ye hashaye 300 rand haishaye but ukaudza munhu ari pano kuti inda ipapo unoitawo zvekuita ndonyara asi tikati post yekuti kumbira chaunoda ndipewo mari ye-airtime ndipewo mari yedata ndiri kubirthday ndipewo chakati takuzvimwe zvoka takuzviwanza mirai zvangu ndilechelaiti takuzviwanza takuzviwanza guys takuzviwanza hazvishamisi yanzi 4 dzakuwana maviews akuwanda ndozvavanoita pakauya utarise kuti maibhanda chaivo maibhanda vanenge vachishumira vachiparidza zvinhu zvinotidzora shoko rinotidzora tadzorwa nebhaibheri rinenge richitidzora shoko uone maibhanda vanenge vane 200 people 300 people 400 people rikapadzi pari kuya makuwa tetakasimuka Hello? Hey, how are you? Good, and how are you? Good. You're talking to Shireen from Angelic. Okay, yes. Yeah. We're getting the numbers from Facebook. Yes. Yeah, I wanted to confirm that you need the police. They are opening policies with you guys, right? I spoke to Blessing. Blessing knows what we are doing here. Oh. Hey. Okay, mommy. All right. Okay. Right.
So tapedza guys, anenzeve anzwa asina haana kunzwa. Anditika anenzeve. Thank you very much kune avo vatoenda kunofona vaenda kunosecure ramangwana ravo. Thank you very much kune vaenda kunosecure basa ravo, kunosecure makuva avo nekusecure rufu rwavo. Thank you very much. That's the way to go. That's the way to go. Kwa chino tichiri Sis Melly anditori nawo cheko cho ndisina utoti angati bhadharani shangati gwadurirani. Vari ku diaspora kana mune hama dzenyu South Africa vavurirei baiginya. Vavurirei mapolisa ya baiginya. Andimaona then vazokuita take over chizvibhadharira vega. Iwo vamuvhurira munhu ndakuvhurira sha iyo policy because vakafa nhasi dambudziko renyu. Unenge wakunzi 20,000 pa cash. Iwo hauna cash yacho 20,000 same time wewe wanepi. Mubvurire police abhadhare ega mwedzi wega akazoti andinawo pota chumubatsira kubhadhara andimaona. So guys, yerufu itapedza asi muzive kuti kufa kuriko mavanzwa maroma achimba right. Takuda kupinda munyaya yedu yanhasi guys. Hanzi nhasi toko ndikutengesawo fish. Ngatisapote business remwana wedu we. Takuda kupinda munyaya yedu yanhasi guys. Regai ndise disclaimer ndichiti panyaya yedu yezuva ranhasi. Regai ndise disclaimer yekuti guys, nyaya iri kuuya pano vana Judge Judy mombomira. Anditika pana mai vari kuenda nyaya yavo pano inorwadza, ino involva mwana, ichi involva family zvakare. Anditika please vana Judge Judy vave kuti kana kuti zvikazodai kana kuti imi mazoti mwana akazodai mukazogara mwana akazodai mwana mai muripime imbomirai. Anditika imbomirai please, chimbomirai. Anditika ngatiitei zvenhingirikiri zvekuti tiite zvenzwe tinzoti nyaya iri kufamba sei. Anditika nyaya yavo yakamira sei, nyaya iri kufamba sei, nyaya yakadii. Anditi muna kutaura nyaya yake, handisiri ndiri kuposta haiti. Kana uri wekutuka, kana uri wemaangry face ako aya, please rova pasi apasi pako uinde kumvenge kana kune mamwe mapeji uko tinoona zviri kufamba sei. Right. Takuda kuti tichifonera nyaya idzi muchandiregerera guys, dzine maparties akawanda ari involved. Atichafonera nhasi. Siregai titange nekufonera muridzi wenyaya auye pano ataure nyaya yake. Dzatove fondo saka vanhu vangakwira nai. Right. Hello, mainini muri sei? Tiri right. Tinokugamuchirai pachirongwa muzuva ranhasi ka. Try kuti mukwidze voice renyu mbijana kana kuti mukwidze phone yenyu volume. All right. Kuti vanhu vanyatsonzwa. All right. Yakunzwika. Right. Handizi kuti regai ningokuti mainyarai nhasi kuti zvitiitire easy. Handiti katongoti mainyarai kuti musununguke kutaura nyaya yenyu zvakanaka. Mainyarai masvika pachirongwa panapa imi makandibata mune nyaya yenyu iri kukushungurudza, iri kukunetsai, nyaya yenyu yakati rebei, nyaya yenyu iri complicated because pane family iri involved, pane mwana wenyu wamakazvara ari involved. Can you please tell us kuti nyaya ndei, chii chakaitika, zvakatangira papi? Tirondedzereiwo tinzwe. Basa Sis Melly. Mwana wangu inini aine 16 years. Achangopedza kunyora O level yake. Akaenda akakumbira kuti mama ndiri kukumbira ndoda kuenda kwa mainini kureva munina wangu mwana wa mai anova mukoma wa mai vangu. Kumuri kwana mai vangu, mukoma wa mai vangu budati budewo. Saka akumbira ndakabva ndangomupa nhamba ndobva ataura navo, ivo ndonyakutomusendera mari paeco cash yekuti akwanise kukwira kubva kwaive kwambuya vake amai vababa vake, nokuti inini nababa vakucho takasiyana. Akabva vamutumira mari paeco cash akakwira akaenda mwana. Asi mwana asvika ikoko vakabva kwaitwa zvakwaitwa, ndanga ndisingazive ndopaakabatwa Chibharo nemurume wemunin'ina wangu. Asi nguva iyoyo haana kukwanisa kuchitaura mwana. Varidza kuti akabva angobuda eform 4
zvandiri kubuda kuzasu akati zvii zvikanzi mheno zvimapundu akatora pikicha ndione kwakubva atora apedza 2 days ndobva azotora pikicha ndofunga zvanga zvakumurwadza vatora pikicha ndobva avasendera saka mwana anoti akabva kuchikoro anoenda kumba kwemunini wababa vake vari muharare vanogara muharare imomo ndokwanoti akabva kuchikoro kwaaienda goliti nini wangu akachiudza amai nini waugere navo kureva mukadzi wabamunini kuti ndizvozvo zvauri kubuda ndokutumira mari mangwana ekutoenda kwadhokta wakaita sei akati maybe ndakachinja munongoziva zvinoita vana havatauri chokwadi maybe ndakachinja bhurugwa nekuchikoro ndakachinja mataidzi haana kuda kubuda pachena akati alright pamwe mapedzi alright chei watumira $20 ekuti aende kwachiremba mwana akaenda amainini akabva vaudzwa zvekuwa akabva avaudza amainini wakaona zvisiri kuitawo kwakubva wangomuka nemwana vachienda kwachiremba asvika kwachiremba mwana akabvunzwa kunzi iwe rutaura kuti wakazviwana pakuchinja bhurugwa zvinhu zvauinazvo hazvanokwenda kuchinja bhurugwa kana kwemapedzi kana zvinoonekwa nekurara nemurume mukomana wako ndiani mwana akaramba kutaura angoti handina saka wakazviwanepi tasaonehuna zvinhu izvi zvakurisa waakufa ndopa zvakakanzi nadhokta watoona kuti pamwe mwana ari kunyara because mainini havana kusvika uchitaura kuti vangoti mwana wangu zvanzi mai kushitai panzi ndisare naye inini nachiremba mwana paakasara nachiremba chiremba akamuti hona mwana waakufa izvo zvinhu zvatopinda mukati saka iwe kuti urapike zvinoda munhu akakupa newe tokurapa imese kuti zvipere maona ndopa akabva achitaura ndakarara nabamunini kureva murume womunina wangu ataura kudaro vaya havana kubva vandifonera vakanyarira vakasvika kuti pamwe sinzi iri hama yangu inini ndinogona kuichenjedza vakabva vataurira baba vacho kwakubva vatumira mari yekuti vaende vatsvage macit vaende macit vatsvage macit saka nguva yakatsvagwa macit vakamukira kokuseni muno kuti mwana ndiyaiziva kwavanogara kuseni kwavanogara akabva vaenda kuseni wasvika zveshuwa chakarara akabuda mumba akabva angotorwa vaiswa motikari atorwa isa motikari akagara achiona bhozi mwana anga ari motikari akasara agara motikari achiona ana ari kumashure akabva anzi tiri kukukumbira iwo imi makabata mwana Chibharo saka tiri kukukumbira tinoda kuenda nemi kupolisi hanzi akademba akati ndokupai mari anga asingazivi kuti vanhu vamubata vaibhozi vangu vari musivi ndokupai mari ndoita sei yabva ati kune mwana ndozvavafunga here mwana angu zviya zvekudemba ndopa akabva vaburisa maid ndopa akaona kuti vanhu hamaseti zvikanzi takutokutakura takuenda newe vachibva vaenda naye ndokusara kwaakaita kumapurisa asara kumapurisa ndokuzofonerwawo ndokuudzwa nzi tikwirai kana muchikwira ndozvakandi zviri kuno kwakubva ndakwira saturday yacho bhozi yanobva akasungwa iri friday kwakukwira saturday yacho kubva kuno kwandinogara kuenda kuzimbabwe inini ndiri murodi amainini akabva vanzi kumapurisa amainini vacho akabva vanzi imini ripoti yamine ndeyekwadhokta hatiide toda ripoti yekuparenyatwa saka mande mukire kuparenyatwa munopuhwa ripoti yekuparenyatwa inenge yashandiswa kubva kuparenyatwa kugovernment hospital saka amainini akangomukaone mwana akaenda kugovernment hospital mande iyoyo iye akabva anga abhadhara nofunga akanga abhadhara mapurisa mande iyoyo ndo yakasara ichiitwa koti amainini akafonerwa vari kuchipatara vakati inini ndinoda kumira kuti ndipuhwe polisi ndipuhwe tsamba yekwachiremba ndiuye nayo saka izvozvizvi ndichiri kuparenyatwa saka amainini akabva vangati vasingazivi kuti vanhu vari kutovafonera mapurisa ari kutoita nyaya yekukoti pavakachizouya vachienda kunopa ripoti iya kupolisi mazuva adoka kuma4 vari kutonzwa kuti nyaya yaitwa munhu apuhwa bheu abuda kunzi saka zvikanzi saka musi wa14 ini ndaneti chisvikawo zvikanzi musi wa14 ndo musi wa14 January ndokuchaitwa imwe next court yacho takabva tangomira tichimira baba vacho kuuyawo kwavo kudidi kuenda kumapurisa kuti tinzwe kuti posei munhu anenge ari
saka takaita nokuti munhu anogara mushitokisi 48 hours saka ivo pavakanga vari kuparenyatwa isusu ndo pataita koti plus havana kunyatsotipindura zvakajeka. Maini akati ndakatadza kupindura zvakajeka sei nokuti inini ndimakandipa go ahead yekuenda kuparenyatwa mukandinyorera tsamba yekuti mwana uyu akabatwa ngaenda anotaswa kwachiremba sei imi makazoita koti pasina isusu. Zvikanzi ndo zviripo makutotonga polisi kana makudaro saka mainini vakabva vangoti saka inini reidekeremiswa koti ini ndaifanira kudzoka kubasa musi kuma10 January. Amainini kwakuchiti sinzi inini ndiri ndichamira nemwana muwitness imi munokwanisa kuenda sinzi nyaya iri kuendera mberi timboona kuti musi wa14 kwacho zvinofamba sei. Inini nababa vacho nenyaya yekurwadziwa ndakarwadziwa kuti shuwa munin'ina wangu kuenda kwandakaita ipapo kusvika kwandakaita kuZimbabwe ahana kana kundifonera kana kunditi sisi kana kuti chii kubva ipapo akabva abhuroka. Munhu waakataura naye pekutangisisa chaipo munin'ina wangu chaiwo ndakazvarwa ndakaberekwa naye akamufonera achimubvunza kuti zvaita murume wako mune chokwadi nezvaita murume wako here akati inini handisingazvizirewo zvikanzi ko hama dzake dziri kupi akati apa asisina kana hama dzake dzisi dzakaenda kuSouth Africa munin'ina wangu ari kudaro apa. Saka havana zvese zvataita kufambira mwana kurwara kwaitwa mwana kuzoenda kuWilkins kwaita mwana hapana Sis Melly kana anyone akandifonera. Ini mai vangu vakafa amai vandinoti amai ndo vane mukwasha akabata mwana wangu Chibharo hapana. Ndakafamba ndega zvinhu zvakaoma. Munoziva kumhuri yaunenge wakarambiwa wofamba uchigara ikoko uchifambira nyaya dzemwana kuti zvakaoma sei kunzi one chitasaone imba yakaparara mwana akusada kubatwa futi nehama dzako Chibharo. Ndakatukwa Sis Melly ndakashaya chimiro. Amai vangu ndaifungidzira kuti achamira neni sinzi varivo vakadya mari yangu yeroora havana kana kudii chataizongoitawo kune vamwe veukama vangu vari padhuze ndaingototaurawo zviri kuitika kuti vatoenda kumba kwacho vari kufamba vari kuenda kun'anga kuti nyaya ishaye basa. Ndakarwadziwa Sis Melly ndakarwadziwa kuti opa mwana wangu magenital warts kupa mwana wangu sick mwana ne16 years omupa sick kurara naye sababa. Ini ndichizobvunza mwana kuti zvakafamba sei wanga wakanyarara ndaitya kutaura zvakaitika sei zvakaitika mama vaikanetsana nabamini vakabva vabuda havana kudzoka because muina wekudzitisha havana kudzoka saka pakusadzoka kwacho usiku murume achibvawo kubasa akabva asvika kwakubva anditi andishedza mubedroom make kwakundibata wakadii kutaura ndaitya. Zvakandiomera Sis Melly ndakarwadziwa saka takangoti ndakabva ndaenda kuna amai vangu vanovadi vakandirera vakanditi chinyarara nozimuka idzi kunge manganga ingonyarara kana vari amai vako chaivo vachakutsvaga vachioda kuona muzukuru wavo kuti zvakafamba sei. Ndakangonyararawo kusvika ndakakwira bhazi kubva kuZimbabwe kudzoka kuno kubasa. Musi wa14 mwana vakadzokera zvakare kukoti vakaenda kukoti chingopostponedwa kusvika musi wejudgment day haana kuzombobvira auya kukoti. Ukanzi munodzoka futi vakadzokera futi haana kuya kukoti. Instead yepolisi yekutumira warrant of arrest kumba kwake havana zvavakaita yakabva yangopera yakadaro robva zvangonyarara zvakadaro. Saka Sis Melly ndine bundu
inini ndini baba ndandichikumbira kukumbira uregerere zvakaitwa nemwana wangu. Mwana wenyu akaita sei? Zvikanzi nezvaakaita takazongoona mumasocial media zvazara kuti ndo zvaakaita, saka tanga tichikumbirawo kuti ukukumbirawo ruregerero. Ndo pandakati nekurwadziwa ndakangoti boda iti tinotaura mangwana kwakachena kwakubatawo vamwe veukama ndo zvakataurwa nevanhu ava ndoita sei? Zvikanzi imimi ngonzwa zvavanotaura morekodhawo marekodings kuitira mangwana umbowo wekuti saka vakubvuma nhasi kuti ndo zvakaitika. Iyo vaimboramba kuti vane amai vake ndo vanotaura nejealous nekuda kuburitisa munin'ina wavo mumba. Saka inini ndakachimirira vakabva vachizofona futi mangwana acho ndikati inini handina chandokwanisa kutaura panyaya iyi. Ndokupai nhamba dzababa vacho movafonera motaura navo, ndobva ndavapa nhamba dzababa vacho. Mangwana acho ndikaona muzukuru kufona akati takataura nababa vacho haiwa takataura navo, saka isusu tarichikumbira mbuya kuti tisangane tikumbire ruregero toziva kuti mhosva ikaitwa inoripwa. Indaingoteerera handachandakadayira Sis Melly because ndakateerera vakataura zvavakataura, ndobva ndangonyarira ndikati tinozongoronga nekufamba kwenguva. Ndaida kunyatsonzwa kuti pfungwa dzavo vari kufungenewo kune zvavakaita, ndobva vanyarira vachingofona ndobva vakazofona pekupedzisira vakanditi ndiri kukumbirawo kuti ana tete vada kuuya kuzokuonai kwakuudza munin'ina wangu zvava nemunin'ina wangu hazviite kuti vauye kumba kwenyu. Ana tete vacho vari muno South Africa tsvagaiko kunosangana munzwa kuti vari kudei movanhikodha. Ndokaenda kunosangana nana tete vacho vakati sitati mwana nababa kuti tikukumbire ruregerero motaura kuti munoda kuripwa chii. Sis Melly handakona kuvadayira, ndakangonyarara futi ndikachema. Ndakaenda nasekuru vangu, sekuru vangu vakadayira vakati uyu haana chaanogona kudayira nokuti hasi akabereka mwana, nokuti nyaya inonetsa nyaya iri kumapurisa, nyaya yerepi haisi nyaya yekuti inotaurwa sematauriro amuri kuita iyi. Inyaya iri kumapurisa handiti. Saka hatizive kuti kukumbira kwenyu regerero zvikanzi nokuti isusu paukama. Saka tanga taona kuti zvakakodzera kuti isusu tikumbire regerero paukama hwedu nokuti munin'ina wenyu nemi muzotaudzana mangwana. Sekurongo akati chakambotadza kuti pekutanga chaipo ataurawo naSis vake nezvakaitwa nemurume wake chii, nokuti ndiye futi munhu akaendesa mari kuchitokisi yekubhuraibha mapurisa kuti apuwe bheu abude. Kana sekuru vangu isusu hatingakuomesere nokuti imimi hamuna mhosva yamakaita, akaita mhosva ariko. Saka isusu tichaenda, vakangorerutsa ndima vakati isusu tichaenda tonotaurawo nababa tomboti baba vari kuti kudi torongera pamwe chete tozouya kwamuri tomadzira takaita pavari ndobva tangobva matauya. Vadaro vakazengera varamba kufona kuti vapresha ndikati manga mafunga kuita sei imimi pfungwa dzenyu. Zvikanzi isusu pamutemo wedu tinoripa tokutengerei bhachi negogo dzaamai nehembe yamai. Ndakachema Sis Melly nehasha. Sure. Ndikati baba worora mwana wangu wozomuti kudii. Tinosangana panhamo tinokudzana vanoudzana kuti kudii nababa munini. Ukama Sis Melly kachitaura ukama ndiri kutaura ukama hwekuti takatokura tiri pamwe chete. Kuroorwa kwake mwana uyu akaroorwa akatombogara mumba mangu nemurume wake vachibata mwana wangu ari muchechi. Ndiye munhu waanorara naye nhasi. Ndikati munotengera bhachi randogona kuzvitengera ndega pakubvisa mwana wangu mumhandara nekumupa siki monditengera bhachi. Hamuone kuti munodherera. Saka nguva yavakaburiswa naOlinda Facebook yavo vakabva vadhilita nemapictures avo vakabva vadhilita zvese ndobva vanyarira. Saka kubva pavataura nyaya iyoyo pandachema vachitaura nyaya yekuti vada kutengera bhachi muzukuru vachakaona kuti nyaya iyi pakabva angokata foni ndobva vanyarara. Saka Sis Melly zviri kuramba zvichindirwadza kuti inini ndichaenda kana ndimai vake vafa nekuti ndiamai vangu ndivo musara pavana. Ndichanosvika ipapo tichabatana maoko here, ndichavatarisa here kana munin'ina wangu
Yeah. Ndakarwadziwa Sis Melly, ndakasara ndiri nanhasi ndiri hemona handizivi ukama hwacho nemadivisions nekuda kwerepesi yakaita bhosi pane vamwe vanenge vachiuyawo kwatiri senherera tiri nherera tasheya anotimiririra eti tina amai but amai havakwanisi kutimiririra nokuti isusu havasiro vakatibudisa mudumbu asi ini namai vangu isusu tiri vadiki vaichengeta vana vasisi vavo vaikurira hembe vana vasisi vavo vese vaichengetwa namai vangu inini but nhasi ivo ndovonzosara pavana votadza kumira vakadya marierora ndanga ndakaroorwa Sis Melly vakadya marierora saamai votadza kana kuti vanditsvagawo kuti vanzwe kuti chero vachindivhara asi vaingotsvagawo weye kuti vanzwisise kuti zvakamira sei havana saka amai venyu ava amai venyu ava amai tongoti ndiamai because ndo vakatokudyirai mari yerora and everything chero vari amai nini amai vari kupi iko zvino izvi vari kumusha kana kuti vari kupi vari kumusha right ava nhamba dzava hatina nhamba dzandinadzo panapa ndedzemunin'ina wenyu ane murume wokushina uyu wokuti abate ningirikiri mwana uyu so toda kumutsa nyaya yemwana chekutanga asi tatamutsa nyaya yemwana handiti toda kumbobata iye munin'ina wenyu uyu timbomubvunzawo hedu kuti sei asina kukwanisa hake semunin'ina kuti sisi aino kuti alright maybe she was torn between kuti sisi vangu murume wangu akachuza murume obviously akachuza murume wake handiti but pamapictures andinawo emunin'ina wenyu ane mwana musikana wandaonapo nemukomana aine mwana musikana nemukomana kudaro mwana wake musikana zvinhu zvakadai sezvoitika kumwana wake anozonzwawo sei plus chakamutadzisa kuti iye auye kwamuri sasisi makakura mese sisi I don't even know what to say nokuti ndozvakaitwa nemurume wangu murume uyo akandinyadzisa murume okumbira uregerero ndauyawo kuzodi nditaure osympathiza nemi instead obva akublokai saka pakadaro handizivi I think also muri toda kutonzwawo mutotsvagawo closure kubva kumunin'ina wenyu kuti why akangoti zii kusvika pakublokai musina chamaziva imimi kuti zviri kufamba sei asina chataura kana anything kana kusangana nemi kana kuda kurequesta kuti ati asangana nemi mutaure naye kuti akutauridzei kuti nyaya sisi ameno kuti aitiwo kudi sasisi vake akatadza yeah right now we can call you right now. Let's hope kuti atidzimirwe phone tinzwe kuti anogonawo here akabvuma chete imimi ndofunga vanhu muripo panapa and this ningirikiri ati-delete akangobvuma kungoti sorry chete isu nyaya takutofamba nayo takutoimutsidzira because abvuma mhosva period and anenge achitozvidza kuti murume wake akaita zvinhu zvake zvaakaita izvi esasikana muri seiko maini muri right here zviri sei ndiri right muri megere pamuri ipapo muri megere pamuri ipapo munokwanisa kutaura here alright maini ndauya pa ndati ndoda kutaura nemi muri moga ndisati nechi muri kukwanisa kutaura here pamuri ipapo alright mainini tauyawo in peace ka tiri vana sisi vako isu ndauyawo in peace zvangu murunyararo handina kuya nehondo munin'ina una sisi vako pane zvakaitika zvinhu zvakamboitika kumashure uku zvinoinvolva family sisi vako vava vachida kungoti vataure newe handizi kuti are you up for it because vari kuti wakavabloka saka vava vachingoriwo sasine munin'ina vanga vachida kuti
Okay, alright. Kana usina kuabloka then it's okay. Vava vachida kuti mungotaurira nawo nokuti vari kurwadziwa makakura mose muchigara mese zvichinji zvaitika ende amai venyu vasara ndo amai venyu mese kusaidi kwako nekusaidi nometa kuti vakazobudisa iwewe mudumbu asi iye but the fact is mai vake namai venyu mimi masisters saka that makes you sisters, real sisters. Handichika saka ari kuti manje nyaya yakadai so ndikati no tangai magadzisira nemunin'ina wako then moita move forward. Handiti saka uri kuwila here kuti utaure navo then ndivadaidze vauye mutaurirani. Alright, rega ndivabate ndivaunze ramba wakadaro iwe bata wakadaro ndivafone. I don't have any problem. Alright, okay, alright munin'ina nditaure navo. Alright, ndisisi vangu kaitika. Alright, mina ndivafonere pasaidi vauye. Hello. Ndata ndine munin'ina wenyu ndataura naye saka chiuya ipafu patitaurirane nemunin'ina munin'ina aripo. Alright, adona. Mira tifone zvakare network yake wadona. Munin'ina wabvuma kutaura nasisi vake chirega tiwe kuti zvakamira sei. Aiwa network ari kuri. Hello, network yenyu koko kwenenge inonetsawo futi. Network yenyu inenge womararawo futi inyu. Hello, uri kuninzwa? Network. Iri kunetsa. Kana ti mira ndikufonere direct chingoti mira ndifone direct. Ameno tinopinda rega nditore kufona direct. Right. Manje ndodliwa mari yangu ikapera yose kuti tsvai nhasi kutofona direct uku but regai titongoita saizvozvo. Regai titongoita direct ndio inotoita because Hello. Ya yakunzwika zvaanani manje. Right. Network yenyu kuZimbabwe mane magetsi uko. Right, vakoma ndine mainini mose mavana mainini manje kwandiri. Ndega ndingoti ndave naye munin'ina wenyu pana apa. Saka andisi kuziva mungataura here nemunin'ina wenyu sezvo manga musiri kukwanisa kuma muchida umwe munhu kuti apindire pakati kuti mukwanise kutaudza nemunin'ina wenyu. Munin'ina wenyu ari pano. Ari kuti hake hana kubloka ende hana problem nemi. Saka mune mubvunzo here mukada kubvunza kumunin'ina wenyu kazvamuda kutaura munin'ina wenyu kuti muwirirane mugadzirisane zvo muri vanhu vamwe chete. Vari kupindura. Taura hii? Ndeda kuti ndinzwisise kuti zvakaitika. Then it was on Sunday and I had a miscarriage on Sunday. Ndokumba admitwa Monday. Tuesday I received the message yaitukirira inini namai wangu, then I was just put off ndikati chakara zvadai so inini mukatobvunza gawu ndakamuudza kuti ndichaenda kunoona mwana. Ndononzwisa kuti zvii zvakaitika ndizi. And imimi you didn't even tell me kuti zvakadai ndo zvakaitika. Ndakatoudzwa nemapurisa kuti ndo zvakaitika. And I was willing kunyenedonzwa mwana. And then the following day ndakaita miscarriage. Ndomba ndaadmitwa kuwe hosted for 3 days. Mai vangu vakaya kuzondiona ndikazozwa mai vangu vakutotukurirwa kunzi vawirei kuzondiona inini ndichirwara nemiscarriage because of that stress. Ndikazwa
ndakagara ndine vana ende muri kuti ndakakublokai hatombozva ndakakublokai kupi imimi you know very well kuti inini ndinoshanda ndakazonga pafacebook makuti hanzi ndakatengerwa mota yekunzi sorry for that for your own information dai maiziva magara ndikuita nemunhu yeye kunoka maisambotaura zvekudaro ende maisambotukirira mai vangu pafacebook muchidaro kana munhu ari wrong nyaya yakanaka kuti yakaendeswa kumapurisa ende mapurisa anogadzira everything zvinenge zvabuda mutauro izvozvo ndizvozvo munhu kana achisungwa osungwa kwete kuti mobva masina mai vangu neni pafacebook inini ndinozvishandira ina handisi shuwa ndingatorere license kuti ndizomirira kuti kudzi ndikamutedzera mutauro kuti kudzi inini munozviziva kuti kudzi ari deep down pakati pemwoyo wangu ende mwana ndinomuda zvisingaite ende ndaitomuda even nanhasi but ndikangoti chakanaka ukati let me just keep quiet ndikuona kuti nyaya dzinosvika kupi because you never know vanhu vanenge vari emotional ende vanhu vanenge vaine mafungiro avo you never know kuti you will be misquoted. Okay, saka papakaita miscommunication ndo yakaitika hapana inozati ndakashaudzwa zvisingaite even message iyo ndinayo ndakashaudzwa kuti ndikatokuona ndakukupfuura nefuti iwona mai akoita zvemishonga ye warege inona mwana tanga pasina here mawedzi ari nani ekufunga mainini kotai makati kunditi alright mirai maikudzi tinzwe muning'ina message yakabva kunani message yakabva kuna muswere achira muswere muna sekuru zvichireva kuti something chinenge changa chatogarwa pasi aiwa right mirai mainini mirai imimi woda mirai chibve tangoigadzirisa imimi muri wrong pakutiwo message yakabva kuna muswere uyu handimuzivi handitika asi message amai vemwana vasivo vakakunyorerai message handiti imi mukabva maassume kuti zvinhu zvagarirwa pasi ndo mistake yatinoita iyoyi yekufungidzira ndikutenderere message ishona munhu manga mine mashoko ake even iye antoiziva nyaya yekuti sisi vangu anozviziva kuti sekuri vakasira message handisi kuramba hangu kuti message yanga inogona kuve iri brutal musi wabatwa murume wake inini mangwana acho ndakakwira bhazi ndanga ndiri mubhazi kuenda kuzimbabwe handamborara Sis Melly mukanzwa nyaya yakadaro kana ndimi munorara here hope ndanga ndiri mubhazi kuenda kuzimbabwe zvekuti kwakazosendwa message kana kuti ndikatozozvinzwa inini pandakatoizwa ndakaita miscarriage inini pandakatoizwa nyaya ndakaita miscarriage and I was admitted muchipatara pandakatoizwa ndakaita miscarriage alright chausingazive ndechekuti nyaya dzese idzidzi padzinotaurwa kune mumwe munhu anenge achiziva zviri kuitika ane kumba kwenyu anenge achitopawo information izvo zvemugariro inini ndiri murodi Sis Melly ndangoti zvaitika handina kwandakataura naye kana iye ndanga ndakamirira kuti semunin'ina achanditsvaga Sis Melly kana ndimiwo achanditsvaga kuti sisi muripi even though pasendwa message padii inini naye hatina kana communication yatakaita tiri vaviri ininewe hatisi kutaura zvaningi ininewe inini makadi kuti inini inini tinowirirana ndinozviziva makadi kuti nhai mainini kokuti zii katoko mama angotanga nekunditukirira handei kutangai imi maiziva paini yandinayo nekuti ndini ndabatsirwa mwana imimi ndini manga mine chivo chekunditsvaga kuti maini hasi mwana wangu hoiso ini hasi mwana wangu handiti ini hasi mwana wangu ini ndiri kuru maifana kunditsvaga maiguri muripi tibatsirane nyaya iyi handiti ndokuchipatara kuwestend ndokutsvaga yandidika ndiri kuchipatara ndokutsvaga imimi hamutsvagwe munhu ari kuchipatara ndakagara kuzimbabwe
Alright, ndozvandataura uchega nimbotaurawo pakaitapo miscommunication because nditipo pakuyananisa andipo pakuti murwanane kana kupondana handiti pakaita miscommunication mainini zveshuwawo maifanirwawo makaassume zvanambotaura pakutanga kuti makaassume kuti message yamasenderwa nasekuru ava she's involved mukoma wenyu yeti mukoma wenyu was on the way to Zimbabwe havana chavaitombozivawo handitimaona kuti kune message dzasendwa remember yanga iri inguva iri emotional for everybody imi mune mwana musikana handiti mwana musikana uyauya wandakaona hasi wokuti izvo onza angobatwa vanhu vose vongoti tivo expecta kuti mufunge zvimwe chete panoita mafeelings ari high anosimuka saka munhu wese angatori mafeelings ake anga ari panzvimbo dzakasiyana siyana zvemeseji hazvina basa muri family muchazongogadzana sekugadzana kwamuri kuitana nani nasisi venyu panguva inoi but mungade makatsvagawo maini sisi venyu sisi ndauya ndiri kutsvakai nyaya yemwana ndizivi kuti ndokutangirai pai but dei makazvinzwirana mainini chinzwa itere muri mwana mudikichega tikuudzeiwo chero mashoko achibuda akaita sei akadii mainini munhu atadzirwa ndimai ava mukoma wenyu handiti vane mwa mukozi mwana kuzvara munokuziva imi handitika mashoko anotowanda mwana abatwa uyu mwana wako iwe ndakatozvitarisa inini aiwa tikuda kutaura edu pachishona chaipo mataura tinge chiita kungoti mai vemwana nyakutumbura handiri kuona tiko zvinezvi iwe uri kuti mai vakatukwa handiti asi ndimai venyu wati mai vangu ndozvawaita una kuti mai vedu handiti ndizvo zvawaita ndozvandiri kurevawo saka ini ndosaka ndatiwo mwana wavo because ndo zvamuri kuita imimi vanhu imimi but of which that's not right handitika so nyaya ingoripo ndeyekuti mainini munhu magade makangotsvaka chero mashoko akabuda akaita sei makobvu akaita sei imi motora mashoko yamoisa pasaidi but mukoma wangu pane zvinhu zvakadai zvaitika mwana wangu abatwa rega ndinde kune mukoma wangu tinotaura naye tiri tuzvemashoko tozodhira nazvo leta handimaona moenda kune mukoma wenyu mogara pasi nemukoma wenyu mojekeserana motaurirana moona kuti zviri kufamba sei but imi mainini muri kunyatsozvibhilivha here kuti mwana akarepiwa nemurume wenyu kana kuti hamusi kuzvibhilivha saka munogona kuve nemadouts chekutoti muri mwenyu anogona kuva asina kuzviita okay so wenyu murume hamuna kumubvunza ivi anozvidefenda obviously munhu anozvidefenda hello ndati obviously murume wenyu akazvidefenda imimi handiti hello ndati okay nachitiva kuda mumwe vanozwa nyaya dzedu ndati mainini vanozvi obvious murume anozvidefenda nditi imi mwana aripo mwana ane 16 years kana chero yenyu mune muchita mainvestigations enyu muchizodii mwana ane 16 years ongonyepera baba vake just like that ndakabatwa nababa pasina chaitika nyaya ichiri kumakoti asati yapera nanhasi handiri kutobvunza imimi kuti nyaya isati yapera ichiri kuhere kumakoti okay saka next court date ndirini murume wenyu hamubvunzi haatauri alright saka what will it take mainini takukumbirawo semadzimai handitika semadzimai tese takabara kuti what will it take kuti imi muvewo involved munyaya iyi musati munhu ngangoenda kekoti angodai handiti because ndine mamessages panapa ehama dzemurume wenyu vachikumbira maikudziya varuregerero
sterek ndine zvese in black and white handitika ziva chikumbira ndinawo kana zvakadaro imi chingoshandisa izvozvo aiwa ina handisi kutaura nyaya yekoti kuti ichashandiswa kuti kudii kozvekotizvo haina basa tichaidhila nayo ndikutotaurawo nemi relationship yenyu aiwa pane relationship yenyu imimi nasisi venyu haisi nyaya yekoti chete inini munoziva kuti relationship nasisi vangu ava ndisisi vangu ende for your own information ka ndinotowirirana nasisi vava more and kana zviri apa inini I didn't do anything bad I don't even wish anything bad because mwana wangu even my sister I don't wish anything bad for her anditi izvi zvakuendesa munyaya kumapurisa zvakaita sei vakatogona mapurisa achatonga rinyaya isana chagadzisana chaita sei chagadzisana paukama hwedu cause ava ndisisi vangu handizombofana ndakageza ukama hwangu navo ukapera kana ukama nemwana wavo ukaita sei ukapera I will still remain a sister ndizvozvo but muri sister the reason why takufonera ndeyekuti I understand kuti maybe muri your position is awkward kuti hamuchazivi kuti moita sei. Remember pane mwana wenyu pana sisi venyu pane mufuti murume wenyu baba vevana venyu ndosaka ndati no the best person wekuti taure naye ka is tichenge kutaura namainini first handika mainini agadza ukama hwavo nasisi vavo handiti then whatever zvichazoitika kumberi uko vanenge vachitoziva kuti ndo type yemunhu wandakagara naye iyi vozoita decision yavo vachiziva ndo type yemunhu wandakagara naye iyi akabata mwana wangu saka uyu mwana uyu musikana umwe wangu uyu achahubatizve here zvakare saka abata mwana wangu uyu kudai zvozodii sisi vangu vanonzwa sei ndaramba ndichikontinya kuruve ndakarogwa nemurume uyu asi zvabuda kuti mwana akabatwa evidence yese iripo saka sisi vangu nokuti chikuru iyama murume anogona kufamba mangwana akakupondai kana nebanga chairo but sisi venyuka makanzwa kuti zvimafaka vanotokwira zvebhazi vakananga kuharare kuti ndikunoviga mwana wamai vangu uri kunzi wafa anti munoona my relatives, any of them, and apana muswanda kangopindura ma messages andaitiwa iwayo even pa Facebook I was then chona ndataura kunzi nini ndakatengerwa mota yestory inini for everything ndinoshanda I'm a teacher ndoshandira private school muno muZimbabwe anditadze kuzvitengera mota inini anditadze handingatora license kuti mwana wangu kana azoabvisa come on and then it seems even was already my hard feelings towards me and my mother simerega ndivadaire mainini mainini mire ndichikutaurirai imimi munogona kuchitengera motikari inini ndiri kuno kure ndimwe zvina handifembere ende paiendwa kukoti handiti imimi mamusiko kwaenda murume wenyu neshamwari yake handiti neloya rake handiti ainotaura inini ndakaenda kumusha kunoudza ambuye handiti ndikasvika kuine mwana
aiwa chigadzirisai zvemuti my daughter handitawirana kuti mwana wenyu kana ivo vanotozviziva munozoti ivo vanotozviziva ivo mukavabvunza vanozviziva saka sisi mainini I think neni pana ndafona ne-airtime yangu straight apa ndiri kude kudai ndofunga mami ine 500 rands iri kurohwa manje fast izimuka alright jusai mufone back munenge matigonera alright ava ndo mainini ava vari kutaura kudai and I would like to believe kuti mainini vari vanga varipo zvavo pano vachiona but it's fine handitika munhu hadi kusvikirwa nedzungu imbomirai gamu imbomirai tege revapedzerane musisi nemunin'ina first then tichazopinza imimi mukati mozotaurawo handiti because right maikudzi yellow right saka what's our way forward now munin'ina wenyu uyu ari kuti iye ari kupawo mareasons ekuti wai ndisina kukwanisa kuuya kuzokuonai kana kufanana kudii kana kudii way forward yedu tomira takadii apa muri kuda chii mimi toita sei apa Sis Melly izvozvo zvese zvekuti hazvina basa zvevanhu zvakafanana Sis Melly tikarivivaviri zvekuti nhingi ndiye akaita gwaro vanosungwa handi muri kuzvinzwisisa saka iye neni handiti zvekuzobata vanhu ava kuti nhingi akazonditi zvakati tiri kuda kutaura takanangana iye neni nyaya haisisiri kukoti ini ndiri amai vemwana ndinoziva nyaya iye ari kutozviziva kuti nyaya haisisiri kukoti ndo pandiri kuda way forward papapa because iye ari kuti nyaya ichiko kukoti andimanza chiti kwai ari kuenda kukoti nyaya iriko hakuna kuchairwa kukoti Sis Melly hakuna nyaya kuchairwa kukoti nokuti inini ndini mai vemwana nyaya yakanzi judgment murume wake haana kuzomboya kukoti kuratidza kuti katsika haana kuzomboya kukoti kukaendwa futi haana kuuya kanga kuina ambuya amai vemurume anga akandiroora kureva ambuya mapudzi kwanga kuina mumwe mwana wandinoti mwana anga ariko anga achimira nakudzi achienda nakudzi kukoti anga kuina amainini munin'ina wemurume nabamunini vese vari shomba vachienda kukoti kusvika vanhu havana kuzombopuwa dheti lokwanga vakatomirwa kuzi kuitwe warrant of arrest hapana chakaitika kubva ipapo vakatombotsvaga mamaseti vakaenda kumba vachinoratidza kuti anogara apa hapana chakaitika imimi muri kuziva here munhu ari aita nyaya yacho investigation officer vakufona back batai makadaro batai yellow thank you mainin for calling back so apa musi kuziva kuti kwanzi anoenda kukoti futi rini mwedzi uno next court date rake murume wenyu ndikuzivaini but ndogona kumubvunza alright because chimwe chandiri kunyatsa kufunga ndechekudaika kana mwana akabatwa akazowanikwa aine chirwere icho chakazorapwa ichi handitika time iyoyo imi mamuripi zvinhu zvaitika mamuri kupi pazvaitika mamusipo imi maenda basa ndo pana chida kusvika ipapapa kuti kana muri kuti nasenyu mataura namawirirana imimi munofanira kutoziva kuti panguva yakaitawo mwana munofanira kana mamuripo munofanira kunge makaitawo the same disease time yacho iyoyo kana kuti maybe unless kana manga musipo maybe kana maimbo muchimbofamba right saka zvakuda kuti mimi manje ndakukumbirawo manje this is a request maini kwamuri munin'ina wangu ndandichikumbirawo kuti unogona kunombonotigara pasi nemwana here umbonyatsotaura nemwana unyatsonzwa mwana kuti chii chakaitika because murume anozviita futi kuti right now unozati isusu nevarume mumba munogona kuita kana vhiki makafuratirana its normal mumba iye achitorapiwa kusaidhuku kuti iwe usaone antiona my results are just clean.
I began to wonder kuti manje saka church ndizvandiri kureva kuti zvinoitika iwe unozviziva uri married kuti mumba nemurume ndinogona kuita kana 2 weeks chaidzo kana vhiki takafuratirana tichingorara hedu tese but pasina kana dhiri riripo murume kana zvogona kuitika panguva iyo kana akabatira chirwere ka anenge achitorapiwa iwe usingazivi panguva yacho iyoyo then I don't know, it's confusing. Mai kuzitaura henyu munoziva kuti chiremba vakatarisa vanotarisa zvese vanoongorora zvese iri nyaya yekuti alright tomboti because yanga ine mwana muchechi alright but adona aitime yake yapera zvanandichitaura mirai adona airtime yake yapera zvanandichitaura zvazvo kuti wandipedzera airtime yangu nguva yagara yose yapano shwa kuZimbabwe kune mapondero anoitwa vanhu kuZimbabwe airtime wandipedzera ndigaite kumufonera neWhatsApp ndodhligwa ka 3 waya chete baba ndinoita kumufonera pa WhatsApp calling kana angari muzvereka then aiwa kana angari muzvere akato haungavati wine uri muzvereka kana iyo nyaya yekuti angaine pamuviri mirai kunyepa because angari muzvere angaine mwana muchechi yellow Hello. ndaona kuti airtime yenyu yapera fast ndaona kuti airtime yenyu yapera fast Yeah. ehe so mamuchitaura imimi mai kuzitaura itinzwi ndiri kutaura kuti ipapo panyaya yekuti mwana akapuhwa chirwere handiti ora handiti tomboisendeka asi chatiri kuda kuziva kurara naye akarara naye here kunze full stop sati taenderera mberi yekuti takarwara nanhenge kana kusina nhengi ndo chandinoda kunyatsonzwisisa Sis Melly akarara namwana here nekuti munhu wandiri kutaura naye ndikutaura baba handisi kutaura mume kana mukomana kana chii network yake iri kunetsa network yake mainina afone because maybe airtime yake yatopera angachipera neairtime yake inenge yapera pai adzoka but network yake iri kunetsa zvokuti the only way kuti mubate kutofona direct ndio inotoita otherwise kufona ningikiri airtime asi iri kunetsa neairtime yekuZimbabwe unodyirwa mudenga hatisi kutombomunzi ari kuzama kutaura but totodningirira hello takunzwa ya iri kunetsa iri kunetsa network yake no network iri kunetsa guys the only way yekuti timunzwisise is by calling direct so direct zvandaita papaya parohwa mari ipo paya parohwa mari yakasimba ipo paya right saka ngirikiri ndio nyaya iyo vakoma manje totaura semunhu wachasipo manje ndo zvakunetsa ari kuzama kufona but zviri iye ushu afona futi yelo
ya mirai tinzoti yakunzwika here yanani kuti paitwe WhatsApp group. Oh. Yellow? Alright guys, network iri kunetsa yake ari kuti tiye ngakuitwe WhatsApp group. Tipinde WhatsApp group ravo vari 3. Zvino imi madiaries nenge maruza. Kana kati WhatsApp group imi madiaries mosara pano ku WhatsApp group kunoenda ini namaikudzi. Ndozvakuitika airtime ndo yanetsa panapa. Nepapa ne airtime ndamufonera direct. Denda mufonera direct zvataita izvo yatangopedza nazvo ka1 tinyatsonzwa. Saka madiaries magwanda ruzi toinda ku WhatsApp group. Ndoko totoinda. Saka muchafona yenyu kamba chikuita nchokuti tave ne1 party panapa, the other party now iri kunetsa kuti network ku Zimbabwe. Saka papa nanchifona ne direct call ndiye nanchifona nayo yanga it was a direct call animaona. Saka iko zvine zviya WhatsApp call manje yeta kusaba kufona nayo manje zvinobva zvadi zvanetsa kuti tinyatso connectana chaizvo. Mati maikudzi mamuchiti chi? Hayi ndandichitaura nyaya yekuti inini zvananga ndichida kunzwisisa chete. Alright, inini one Sis Melly proof yekuti anga ine mwana mucheche ndinayo nguva yacho iyoyo. Two, anambobvira aenda kuchipatara kana kuwestern kwaari kutaura anambobvira aenda kuchipatara kumba anga ariko. Nokuti paakafonerwa nasisi wangu munin'ina wangu inini ari kuno akatodairana naye chitoti ndiri kuendapo kumapurisa kuti ndinonzwa kuti zvichafamba sei. Ndokupedzera kwakaita kutaura ipapo. Saka zvekuzoti ari muchipatara inini ndakasvika kumusha kunova pamusha pavo paamai vake nepaambuya pakabva padhuze nepadhuze zvokuti ambuya angu akaita akasvika zvitaura kuti akabva pamuviri ari kuchipatara vanotozviziva nokuti ndambuya vedu iye neni. Hanzvadzi yake inova imwe mufundisi one ndo yaingoedza kutaura neni zvimwe zviya zvekungonditi muripi saka vanhu vangu vakunditi sinzi vanhu havasiri kutaura newe zvakanaka ndiri kuharari uchiagadza kuvapa information yekuti muri pati dzimwe nguva vanenge vachida kukufeya nenyaya yemwana nokuti havasi kuratidza kuda kubatana. Saka ndaingotaurawo naye zvimwe zviya zvokungodairawo kuti handimuririko handirimo muharari ndonyarara. Dai akatotaura kuti munin'ina wako wanga achirwara akaita miscarriage akadai zvese izvozvo hazvina kutaura. Chandinoti anonyepa akabvunzwa nemunin'ina wangu inini ndiri mubhazi achibvunzwa kuti ko iwewe hama dzake dzatiwo kudii nezvaitika izvi. Akati hama dzake dzise dziri kuSouth Africa asi ndakazenge ndakufonerwa nababa vacho vari kuZimbabwe neazukuru vacho vandinotoziva inini vandakaenda ndindakamuperekedza inini ndinovaziva vanhu vese because tete ndakaenda kuziva kuti vanhu tete vari kuziva here nyaya iyi nokuti vanondiziva kureva tete hanzvadzi yatezvara vati vanotondiziva kwete zvekuziva zvekuti Mirai. Alright, Mirai. Yellow, my name. WhatsApp group 33. But WhatsApp at least no message. Oh, WhatsApp group anozonika papana kona kuti netsei WhatsApp group because inini ndikatobva pana panenda dove busy zvindotoenda kubasa ndoti titongoitaura tipedze pano nyaya ipere. Hapana nyaya yakambukura zvapapa ini sokona wana nchita ini. Inodai me too. Mamu ndida kuti mupindurane muri two imimi mashoko enyu mungopindurane. Kana kuti ini nasisangu munoziva kuti chi. Tarukwenda kuti ini namba dzawo handina chete ndine namba dzagawo. But otherwise kutaura navo I don't have any problem now. Ndoda kutaura nawo. Okay. All right. Muripo here maikudza.
ya varipo uyu muningi onyauya itaura itinzwe ndikuti inini zvese zvezvojovhera handichada kutarisa handichada kuongora nokuti ini handisi chiremba chandinoda kuziva kuti murume wako akarara nemwana wangu here finish nokuti murume wako ndibaba kuna kuti I also want that information. Not write it down. Information you have to write down. Not write this. ndikubvunza omunimina pakafona baba vachiti vanokumbira ruregerero vaikumbira ruregerero rwei pasina chakaitika kana kuti pane kunemera chavaikumbirira ruregerero hama dzese dzekumurume wako dzaikumbirira ruregerero vese vanhu kubvira tete kubvira baba kubvira muzukuru kubvira mwana tete vari kuno kusouth ndakatosangana navo inini vachindifonera chiti hatisangane kona kuripa yeah that information ndinayo ndinayo information vachiti vanoda kuripa bhutsu kwai bhutsu nedress kwai bhutsu nedress nemombe ndezvokwamai baba vacho vanewo mameseji avainavo baba vemwana vatoriwo nawo avo munin'ina wangu ari kuno ane ake ainawo sekuru vacho ivavo vari kuti ndakaenda navo vanotogona kupupura witness futi yechi4 kuna tete hanzvadzi yatezvara vanhu halo tiripo tokunzwa tiripo takateerera guys itai zveairtime guys tifonere direct information ndinayo information ndinayo in right black and white yako chaiko zvese nditotori nazvo zvese so zvogona kuita its very possible kuti imi zvinogona kuitwa imi musingazivi musingaudzwe kuti ndozvatiri vari kuhama dzekutoronga kuregerero zvinogona kuita ishuwa information tinayo zveshuwa chazokuforwardira mutoona kana zvakati kari hazvina kana 2 weeks Sis Melly zvaitika pakapo hazvina kana 3 nokuti tanga tatone mwedzi tichicommunicata navo vachindifonera muzukuru wacho achindifonera ivo muzukuru wacho vanomuziva mwana watete vaunogara nayo vanomuziva aindifonera kana mukatoda kumufonera izvozvizvi munogona kutokupinza futi anototaura kana anogona kutopinda izvozvo akatotaura network iri kunetsa alright mireka kutenga airtime ndikufonere back airtime yako iri kunetsa ndikufonere direct right so handimuri kuona so ari kuti azivi but possibility yekuti zveshuwa vakamuvanzirawo mukadzi uyu inogona kunge iripo asi vakakumbira regerero kamameseji ndinawo regai ndifana kuverengerai mameseji tichimirira airtime timufonere direct mameseji ndinawo I have the messages and the number tokosa kuvafonera futi zvenumber muripo here maikudzi ndiripo
namba dzemuzukuru ndinadzo idzi dziri pana dzemuzukuru wenyu wacho nedzavatete vacho ndinadzo zvoti tokwanisa kutovafonera futi inzwai madhairis tererai munzwe imessage. Thank you madam for lending our ear to our plea. Chokwadi mukomana akakanganisa tine urombo nazvo zvose izvi handitika ndisekura vari kunyorera chikumbira regerero kune vakareperwa mwana ava handitika zvikanzi hachatauri zita was using number yemuzukuru. I'm sending number yababa vake handibva patumirwa nhamba handitika makapuwa nani nhamba dzamai handichatauri zita. Hello gogo nguva yareba vari kutaura alright mirai ndimbopindura uyu munasendera message. Tidzokere kuma message. Makapiwa nani nhamba mbuya nguva yareba. Tell me when you are free so that I can call. Well mbuya, I wanted to say thank you very much for the meeting, for meeting our team that came over. Taida utishike kuti tuonane tese. Unfortunately, the current crisis in the world did not permit. We hope one day we will meet and be able to reach an understanding on the issue. Anditika emva paiswa patumigwa dzimwe namba dzavaningina chichichi anditika thank you very much mbuya, tinotokumbira regerero nezvakaitwa nemuzukuru wedu akakanganisa chose kubata mwana waifangwa kunge ari mwana wake. Aya mamessage aya andinawo anditi maona so mamessage atinawo so tinogona kufonera tofanira munin'ina wacho tofanirani muzukuru ndiye zakakao ndiye anonzi zakakao miraitiona zaka ari kumusha zaka ari kumusha inotidhurira ndikatifonere vatete iye zaka uri muno aiwa zaka ari kuzimbabwe but tete avakanzi anoni ndakasangana navo direct. Alright, mirai tione tingavabata here nepsychology tete ava tione. Tinde pana anoni tione anoni right tauya naye titomfanira direct Vodacom tete vanogona kuve vari pano padiaris nokuti tiri kufona direct kapa tete vanogona kuve vari padiaris tete vanogona kuve vakatarisa vaona show vari panapa. It's very possible because the phone iri kuringa. Hello.
vasikana muchidairawo zvefoni dzenyu vedu nguri ndafona imi musadaro imi muri seiko imi ndiri raiti vasikana munondiziva here hamumbondizivi imi asi kuti tongori vanhu vamwe chete zvesu aiwa language ndiyo yatisanganisa zvepano koma tichiko chimwe chatisanganisa ilanguage iyoyi ini ndonzi Sis Melly aiwa mitobva tose ndowiri ndiri mukoma wamaikudzi ivo vaya vakasangana navo ivo vaya ndo vakanga vakatondipa zvavo nhamba dzavo vakandoti munogona ndozita ndakataura navatiti ndakasangana namaitika vakati ndakasangana navatiti ndikatombotaura navo zvangu munogona kuzongotaurawo navo chiko chakaitika naye asikana kwainzi chii chakaitika naye nyaya ichi zviri kumbonyatsa kufamba seiko inini munhu akatondirondedzera chaichaika ndaifungawo kuti pamwe pandasangana nayo sipenyu maikuzi vachandirondedzera havanawo kurondedzera ndakatovabvunzawo havana kukwanisa kundirondedzera saka chiwo kuti ndikuudze kuti kana kuti chii chakaitika ndenchitoreva nhema asi vanhu vekumusha vaiti kudii nai vaiti chii vanhu vekumusha zvavakaita vakangondisendera meseji vakati kune mukomana akapara mhosva sosososo saka ini mutoda kuti usangane munhu ane nhamba iyi munotaura muchiti saka imi maitoudzwa zvokutaura kuti kainai musangana nayo mutaura zvokuti munokumbira regero muchiti zvakati inini tadaidzira chaicho chaicho hapanga pasina saka ivo vanhu kuzoti kwai munokumbira regerero nyaya yacho isina kunyatsobuda pachena kuti nyaya yakamira sei naini handizi kuti papo vaizvifambisawo sei inini ndakatobvunzawo ndikati ivo ndakatobvunzwa nasekuru venyu ndasangana naivo vana maikuzi vakandibvunza vakati ko zvamuri kutikumbira regerero mwanazhanzenyu mhosva anoibvuma here akatekawonowe exactly nokuti shuwa mhosva inokumbigwa zvekanditi vanhu vachibvuma mhosva zvekuti kumbigwa regerero saka izvozvi ivo vokutumai kuti namusangana nemunhu mukumbire regerero ka dei vakachimuza chereko kuripa kwacho munoripa seiwo raiti zvivacharipwa sei maikudzi vacho moziva kuti vanhu dei vakachishandisa kuti maikudzika isu munhu wakapara mhosva munhu wakatopara mhosva toda kutota toya pano kuzokumbira regerero kuti munhu akapara mhosva mutiregerere tiripe tiite move forward because ngozi ichi zvichanetsa kuna maikudzi uku zvoyongokutumai vasina kunyatsa kupira nyaya zvizere izvezvi ndakatomirira kuti maikudzi vacho vachazorifonera vachiti nokuti vakanditi sekuru vacho maikudzi avanambotaura nenikana shoko kana one ikanyeba sekuru vacho vandakanga vana maikudzi vakanditi kana tataura nababa vomusikana tichazokuudza itosangana futi kubva ipapo inini handinawo kana munhu akazotaura neni kuti zvinyaya yapamba so hapana kana chandiri kuziva ndinyaya yacho nakauntoshaya kuti unoita sei chokwadi utoshaya kuti ushuwa unonyatsobatsira sei asina iyewo inaivo zvinhu zvacho zvakangooma chokwadi kubata mwana ne15 ane 16 years wobatawo mwana mudiki mwana wake ushuwa ungabata mwana wako naimi handiti mwana wasise mukadzi wako mwana wako shuwa wakanga ashaya mahuri kana imi street here naimi panorwadza mufunge pakandirwadza kana ini pakandiba ende zvakaoma panorwadza kumwana wako chiwo mufunge mwana wako dei akaziva akaenda kana mustriti kana aida vakadzi akanobhadhara mari akakatenga vakadzi zvobata mwana varume bodo asikana varume ava hanikisi zvonyadzisa ini mufunge zvonyadzisa mufunge ndakamirira vese vanhu vokumusha kwedu zveshuwa mwana akatitadzira ini ndakadadziona pafacebook inini handina kuzviona ndakatodzwa nemunini wangu ndikati sisi muri kuona zviri kuitwa here stephen pafacebook ndikati koinini handina facebook indatova mutemberi handitopoiti zvefacebook unoba handitumira matwiti andipanakatinditirai kufonera kuti kwaiwa chii chiri kuitika zvikanzi mati kudini nobvanati munobva namusendera foto yandandatumirwa nemunini wangu munobva namutumirawo futi pawhatsapp ungoti mati chii ubva atokata foni kubva musuwo asati ndambotaura naye kutiza nyaya dzake zvekuvhara mhosva kuvhara mhosva dzake ndakambozotaurawo naye papi handina kana kuzokutaura naye kusvikana nhasi zvezvindiri kungotambura kungoti kana anombondiudzawo maupdates kuti nhasi azodai ndakatomboda kubvunza ivo sisi venyu maikudzi kuti haufa asi ndakazona kuti
muchitivo maikudza vasamatombokuti haini chivabvunza henyu asi mazano zvadove nani moti maimbodenya kuda kumbota nezvenyaya yacho vavasingamai kudata nezvenyaya yacho vaigwadziwa mufunge asi ko zvino hazvani nani munogona kupota muchitombovabvunza wakanyadza vanhu ekomakurira shuwa munhu kusvibisa dzinza rose kudaro kusvibisa dzinza kunzi kuimi munorepa vanhu wakaendewa chindudzai kuti izvozvi chindudzai kuti ndiudzai kuti izvozvi chero nemukadzi wake chaiko chaiko izvozvi mukadzi izvozvi vanhu vamwe chete kava masisters avo munun'una wedu yeuya handimaona saka vanenge vageresei naimi munovo hwawo ini chero kuda mubvunza ndodonyara vagere ikoko kuharare ikoko unoziva saka munun'una wedu munozati kana iso kana mbotivinga kuzotitiatsanangure nyaya iyi mufunge chero nekwatiri isusu chaiko ini chaichai ndakangonditi ko nhai mainini konyaya iyi ndakabva ndadobai ndatokandwawo kublockview ndikati zvino nyaya yacho saka asi unoziva siranga riri gemu rake nemurume wake ende ndakablokwa munongu wakandibloka ini wakandibloka saka asi naimi wabatigwa mwana wako mwana wasisi vako shuwa naimi murume wako avata nemwana wako mwana wasisi vako odaro otopa mwana chigwere woramba wakagara ipapo naimi kana ndimiwo wodoramba uchisekerera iwo ni mwana wani mwana musikanaka chigwere kwete chigwere chika cha-HIV chesiki chi-STI wakarapiwa wakapora zvonyadzisa kani zvinonyadzisa mufunge ndizvozvo kozvakunonzi wakaita miscarriage wani ishuwa munozvizivawo iye munhu wangu munun'una uyu kwai wakabva kuita miscarriage manje mazuva enyaya ipayanga ichiriridza pa kwai wakapinda muchipatara 3 days akaita miscarriage ini ndakadwawo nomwe nemakuhwa nomwe munhu imi makamboshuwawo saka unonyepa iko kuharare ukuku zvinhu zvacho zvakaoma mashiripiti muri kusenza mudiwi kuti muzive muzoda kunzi uya muzive kana makuinda munhu aenda kujere makunzi chiuya nesadza kujere ndipo munzi muzive musingazivi nyaya dzakadai mukadzi unoti haiwa Stephen wakanyadzisa Stephen makurira wakanyadzisa asi chiripo ndechekudai soka ndechekuti iye umwe wangu wedu womunin'ina naye wakanyadzisavo wedu munin'ina oita unokuzoita kwai nyaya iyo ipa yakasvika ini zvandongowawo kwai panyaya iyo ipa yakasvika kwaari aiwa kuti ndozvaitika paya pakasvika mapurisa ko atinomutora kwai ndo paanoti ndakafenta ndikatoita miscarriage ndikatoenda kunogara 3 days uri kuchipatara isatina kuzviwa papa nguva iya tozozvizviwa indikatoti rega ndodobvunza atete kuda munozviziva atete kuti naimi kuti munhu waive nenhumbwe ndizvozvo chaizvo wanga ane mwana mucheche ndozvadida kuti ndinotini saka ungadove nemwe mimba pamwana mucheche papaya mwana mucheche ndinganyepa ipapa hapana chandinoziva ende handina wakambondiudza handina pamwe kudai ndosaka pandakada
Zvakaoma Mufungetete. Mika. Ameno chokwadi ndangotire ndikufonera zvangu ndakadapuwa namba naye mai kudzisvika mugopota muchifonera vatete ndikati ndikufonera simbowawo kuti yenhumbu iyi asi vanga vado votoita chimwe chimwana zvipo pari kunetsa kudai. Ndambotoinzwawo ndoda kubvunza ichokwadi ndatotanga kuinzwawo nemika handitomboii ende futi chokwadika inini ndini nyakutotanga kuvaudza Stephen ona zvaurikuitwa paFacebook inini nyaya ndakaona yandakatoudzwaka ndiyo yepafacebook ndokutohwa kwandakaita nyaya saka ndamutumira kuti ndikati ona zvauri kuitwa iwe paFacebook chii mati chii ndobva atokata foni kubva musi woyo kusvika nhasi handisati ndataura nayeni asi kana ndamuona kana ndamuzwa kuti ari pakata handisati zvakaoma Mufunge. Zvinhu zvacho ameno nyaya yacho kumakoti chireyo kunyaya yacho kumakoti naimi zvakunombonzi iriko yonzi yakapera yonzi iriko imasakambowa information kuti kwaichiko here kana kuti yakapera naimi togoziva chokwadi apa ini ndogara kure zveini saka handizozivi zvinhu zvacho maikudzi asi kumbodedzwa kukoti uzvo inero nditobvudzawo kuti imi naimi kote choriko riko next titowana kuindawo kana lockdown yapera iyi muroora handina kana chandinoziva kana kubva musi wandaparadzana nasekuru venyu namai kuti sekuru venyu akanditi ndakuinda kunotaura nababa kudzi vanogara kuvanhu vari kubvotsvana kana baba kudzi vati tataura nababa kudzi tozokupai deti tozosangana futi nhasi ndakangomira kuti ndezwa kuti vatete deti rakazodai handisati hapana kana chandati ndambotswana nhasi zvakaoma Mufunge veti alright maita zvino toti ndafara kuziva nichazokufonerai zvakare maita basa nemiwo kufukuziva nando kwakanaka mati munonzi mayani ndinonzi mai Melly aiwa maita basa alright iri bhoma vatete ndivateta regai tidzokere airtime yaisiwa chirega tichifonera mainini straight. So muri kuona mabatawo mawanawo zvatawanawo ka something pane zvandawanawo mazviwo ameno kana madiaries mazvionawo zvandaona panapa nyaya yaitika ndeyekudai so panapa vari kuti angane pane 1 point yandabata mukadzi uyu mainini wedu munun'una uyu ane mwana mucheche zvokuti kuti panganzi paangaita mwanhumbu sotarwa ari kutaura takaita miscarriage that one is ari kufona ndatotenga airtime ndakandikufanira direct Hello. Hello. Ndadisa airtime. Kana togonesana chitu dato nagadzirisana saka hapana zvokuti kutonetsana kana kuti chi. Saka ndibve ndafonera vadzoke. Hello maikudzi vauya maini chidzokai. Maini uyai. All right. Saka mainini mavepo nanhingikiri nemunin'ina wenyu apa maikudzi nemunin'ina mavepo apa chitaura nai tinzwe kuti muda kuti way forward yenyu itwe sei. Ini ndotongonzwa kwavari kuti vada kuti ndiite sei. Tamukoma ini ndodaro munhu wavanondodza kuti ndinoda ndire sei but nyaya mutaura yapana zvandikutombozivawo ndatoshamisika izvezvi. Maikudzi munin'ina wenyu ari kutaura. makagarawo handiti muri kunzwa zvatiri kutaura kuti vanhu vaifona vachikumbira ruregerero saka inini makuti tiite sei way forward imimi chaiye makazvimirira muchimiririra mwana ndowamuri kumiririra izvinezvi muchimiririra mwana munobvuma here kana kuenda kupolisi kunotaura kuti murume uyu ndo mhosva yaakapara ava manje kapo mamessage achona makati asendwa nasi here kana kuti
yanyaziva nokuti pekutanga panyaya iitai iri kumakoti handiti nyaya yakapera iri kumakoti nyaya iri kunzi yakanzi judgment day vanhu vakaenda musi wejudgment day murume wenyu haana kuuya ikadzokororwa futi vanopa next date oti kana asina kuzouya ndopavanotuma warrant of arrest tiri kuratidza kuti nyaya iyi yakabhadharwa mari ndechekuti imimi maifanira kuona mupurisa achiuya kumba kwenyu kuzosunga murume wenyu but hapana chakaitika nenyaya yekuti pane zvakaitika it means nyaya yakatobhadharwa ikatopera imimi kana muchikwanisa zvinoitera kuti ndikutumire mari imuwe. Now we are talking, now we are going somewhere. Now we are going somewhere. Maona mirai ndikupa isando dzenyu mese muri vaviri maikudzi nemuning'ina wedu uchu. Now you are going somewhere now. Nokuti muning'ina is now willing kuti sisi uyai kuno pa ground. Tishande tiri pamwe chete pa ground. Ndirwire mwana wangu justice. Andika chokwadi chibude pachezvo kuudzwa zvinonetsa indizvozvo. Ndizvozvo chaiko. Yeah. Yes. But trust me, the Mungu no mkazi ni. Trust me kuti zvakamboitika izvi handiti nyaya yadaro maona imimi muri kuziva kuti nyaya murume wenyu ari kuenda kukoti maizviziva makazombomubvunzawo here kuti makagumira papi nenyaya iya sinzi imi maigara nemurume nemuchiziva kuti ari kuenda kukoti handina panyaya itakuita inini matite zvekuri tiite way forward. I cannot narrate there is a lot zvinhu zvakawanda zvekuti zvozoda pakagara pani ndakagara patitaurira but kana makuti izvozvozvo mune such information inokwanisa iri tangible evidence imimi munoyamozviita ini ndikazviita I know kuti vanhu vatandiblame kana zviri kukuzvabhaji vanhu vanozoditi uyu akaita infavor ko zvinonesa inini hangu murume wenyu anogona kunge aine mari I'm willing kana kuri kuti mari but I'm willing yekuti ndinokupai inowatsogwa yekuisa ndopa yekudzokesa mouya mogadzisa inini have got all the information ndimoziva vanhu vakakufonerai vanhu vakadii vakati inini zvitori zvinhu zvinyowani ende believe me ndine ma-sketch ideas ndine ma-sketch information handina nyaya yese imimi ndimikuziva zvese network yavo ndofunga iri kudona rakaitiwa fanire beki so zvakaoma saka imimi murume wenyu imimi anotoramba obviously anotoramba uchitomubvunza kuti nhai nyaya yakadai anotoramba obviously anotoramba habvume obvious haangabvume yelo ndikureva amaikudzi ehe tikukunzwai madzoka mamadona tikunzwa ikabata munhu ende akabvuma kubvira pekutanga aifanira kunge asatombobuda kana nebheu mega nerepu zvinhu zvakasimba zvisingangobudiswe munhu nekuti the other part haana kuuya kukoti obva anzi apuwa bheu hati muri kuona kuti pari
saka imi kwamuri murume aitoti koti yapera hapana nyaya hanzi yapera sei ndanzi handina kurepa akanyepa kuchema kuti handina kurepa yui amen antochema kuti handina kurepa ende varume tieni kwa andikina mina rufona ndiani hello yellow okay right okay panapa pane nyaya iri tricky panapa hanzi maininona kutoti murume wavo kana ukatotaura nezvenyaya yanzi anotochema kuti handina kurepa munhu handizviziveni handina kurepa ndosaka nyaya yakapera koti
sorry maikudzi ndadropa munin'ina wenyu panapa because akutora information kubva kwamuri ndo zvakuitika panapa. She's now taking the information from you ndosaka ndamudropa ndangoita kunge ichangoti network because makutomupa information yese and she's believe me mangwana muchandifonera ari kutora information yese iya chinopa murume wake. She knows a lot. Kana mamuteerera panapa ati nyaya ambotaura kuti nyaya yakapera handiti iko zvino yakuti yakapera here handimaona pamadzoka imini yakapera here ndaifunga kuti nyaya dzekuti macovid chichi saka now she's taking information. I think for now let's leave it. Chatakuita isusuka we need to have somebody on the ground kwarare aende kunotarisa kuti imimi chinditraiwo favor. Can you please look for munhu akaita nyaya iyi mondipa akaita doketi iri nyaya yachona motipawo munhu iyeye then totumira vamwe vanhu vatinozivana navo makuva vari kuva nezvinzvimbo zvavo zvekumapurisa ikoko kwarare tinzwa kuti nyaya iyi yakapera here kana kuti nyaya yakafamba sei, then we can start from there period. Otherwise akutora information from you. And then all right, so I think that's what we can do anyway for now because nyaya iri toisiya iri pending. Tukuda number za investigating officer tinzwe from the horse's mouth kuti nyaya yakapera here kana kuti zvesure nyaya yakamirira kuti chi covid anditika inyaya yecovid then zvochiriridza then kana kati nyaya yakapera totangira ipapo kana kati nyaya haina kupera nyaya inenge ichiri kotomirira response yecourt anditi I think ndo information yenyu yaminayo chimbobatai munin'ina wenyu iko zvine zviri kuti hana kublokai. You can talk to her I think ku-inbox but musataura nezvenyaya yekesi. Taura yenyu because hatisi kuziva kuti iye akamira kusaidi ripi. As she said kuti murume wake anotochema achiti handinamborepa ini kunyepa chi that means munin'ina wenyu akabhilivha murume wake. Asiwo imimi muri kudawo information kumurume wenyu. Murume wenyu kumunin'ina wenyu. Because munin'ina wenyu ndamunzwa chitaura kuti dai maita ziva magarantira nemunhu yechichi you need also information kumunin'ina wenyu. Saka it won't hurt kuti mudi kana mukataura naye kuwhatsapp ka taurai naye muchisosawo information muchitorawo information muchengetawo zvakare. We might use it kucourt. You can use it kucourt maybe later. Animaona zvaanoita manje sisimeri ndada kukutaurirai munhu anonyepa anonyepa munhu anonyepa uya wekuti anozvidukupisa munoita kunge muri kuwirirana achizvidukupisa asi pakuzofamba unogona kuzonzwa kuti zvaanga achitaura zviya zviya kunyepa maona ipapapa ari kuita kuti ari kuzviita right nokuti ari kuita kusaidwa kunokuti ndiripo achipedza ipapapa nemurume wake vari kutorereta saidi ndisati vari kutofonera loya nokuti murume wake ari mujeri iye ndiye ari kunzi akanosvika nemari yekubhadhara papurisa nekuti murume anga asungwa haana imwe hama yake yakaudza nguva iyoyo but murume uyu ane shopu remember sisimeni kutaura ane mari ane shopu yemutauni yemapata emota saka munhu ane mari wekuti anogona kubhadhara zvese anobhadhara maona saka maus acho anenge ainaye bhozi anototsvagira kuenda kuna nachina kunotenga mabati kudubai anotokwira ndege maona saka zvinhu zvandinenge ndichinikirina zvandinenge ndichinikirina kurugai kudai so ndezvekuti vanhu ava vane mari vochinu one inini handina murume wangu dzimwe nguva anondiregerera because ane munhu waari kugara naye ane munhukadzi anenge achiti mhosva yakaparwa yes Rosie mudiwa yes I definitely need your help. Ndikutoida help yako Rosie. Yes I do need that help. Ndikutoida saka unondibata ku WhatsApp then tonoti tingataura nemunhu wako here atibatsire kuti mayava tiwane kuti kesi ivhurwe panyuwani. Ndikutoida help iyoyo. So imimi zvadakuita pana paka ndine imwe live iri kupinda mai mana 6 ndamboisa phone pa charger at least 30 minutes chat anditimaona so ngati imimi izvozvo tsvagai investigating officer muwane number dzake give it to me ku WhatsApp kwatinotaura kuya because iyi ndeye pashow chete live phone ishi mondipa ku WhatsApp kuya number yatositaura nayo iya number yake then totangira ipapo kana paine case number motipa case number then yotangira ipapo totangira ipapo. All right, thanks mama. All right, sharp. All right. So this is the case that atinayo nasi guys, but ndikuda kuti ndichajechi
foni iyi tine show tine imwe iya muwando iyi iri kuya na 6:30 yevanhu vekuwanda wanda iri kuya na 6:30 yevana vakawanda wanda vari kuya nenyaya yavo na 6:30 saka I need to have my phone fully charged guys. Saka guys pachipamwe chete ngatibatanei ichi na 6:30 tinenge tiri pano zvakare tichinzwa uye mushurugu wadai kunetsa uyu mushurugu chaiye uyu iyeyu ari kuuya uyu mushurugu chaiye regai timbonzwa nyaya yake mushurugu uyu kuti zvakamira sei zviri kuita sei. Anyway tifambe nenyaya yacho handitika musaenda kure stereki, don't go anywhere, please stay tuned. Iyi nyaya hatina kupera, ngatibatsirei hama yava imi mangoona chokwadi tozoidiscussa hedu imwe time iko zvine tikati tidiscussa handizokwanisa kuchaja phone handitika tinyatsoidiscussa sezvairi regai timbodi tizoidiscussa imwe time tambochaja mafoni. So Chris D, I see you up there. How are you my guy? So guys stay tuned, musaenda kure. 6:30 we are here. Chero ndikati nonokei nedati phone dzimboti asi tiri pano. Stay tuned, take care.